Hello guys, hi guys, hi, how are you guys? Muri sei yesi sheroni. Anzi ndakunda kusuwa. Sure here. Sure ungandisuwa. Muri sei guys, maskera sei guys, kuno kumotiregerawo guys, kune heatwave. Tiri kutsva izvozvi guys, kune heatwave isingaiti. Kune heatwave isingatoiti. Bvunzai vari muRustenburg vakudzei, hakuna kana chiri kufamba pazhi apa chiri kuti ngai panze apa kwakaoma. Kune heatwave guys yekuti tatambura nema uri kuita kuyerera ziya chaiko wangogara kudai kuita kuti panze hapasi kubudika, kutogara nechitauro chinyoro chipuro chingopukuta ziya nezvifeni padhuze zvaunenge uchipura uchifena. Mona kwakaipa guys. Ameno kwamuriko imwe mvura yakawanda, kwamuri uko. Hanzi where have you been? Ndandiripo magi, ndandiripo. Saka zvakaitika ndezvekuti pandakabva kuJoburg kupati paya ndobva ndaenda kwaKiller T. kwaKiller T munongoziva ukasvika pane vanhu vakawanda panenge pane madiaries. Saka mumwe nemumwe auyawo ndihaga tofara, umwe ouya tohagana tofara, umwe ouya tohagana, umwe afara. Saka maperfume aya vanenge anga akaiswa nemadiaries nevamwe paya akanondirova masinus guys. Ndakatozosara ndopinda maKiller T ndichoti handichagoni kana kufema, ndanga ndachibhloka zvino kudai, animona. Saka ndakazobuda muya ndakanga vari kubvunzai vanga vari mukati, ndandisina mufaro kumaKiller T. Ndakagara kuchikona uko, but vanhu vanamboza chichiri kuitika. Ndangodza timu randaenda ndikati guys, ndatoaffectwa pano, ndaatakwa mino dzabloka, handichasini ndodini. But anyway, maipisa mukati momwe vanhu muchidonha ziya muchidini. Saka kupise kuko ndokwatomboita kuchitibatsirei, handimaona kupise kuko kwaitomboita kuchibatsirei, dzomboti vhurikei dzodii. Pandakazobudamo ndasvika uko ndikava kuti ndatadzakana kufema guys. Kwai kunoona dziko choda kwechando yuki hakunota heatwave chaiyo. Saka ndakatadza kusvika kuno kundotadza kana kutaura chaiko ndandokonewa kuti ndizamuza severe masinus ziya ndiyo yandakarova sanamboiita, but musi woyo ndakaiita for the first time. Ndosinzona chiti kwai Edwin kune munhu anoti anoita izvizvi but ndasinambozvinzwa. Ndakadzoka kana kutaura chaiko ndandisingasadi kana kutaura, ndakutadza kushama muromo kudai kwakuti ndokusvika ndokuinda apa ndafamba ndisina kana spray, ndakangamwa. Ndokusvika ndokuinda pafamasi murodhumu ndokutenga spray iya, ndokuya kumba kunoku ndokumwa mapirisi aya, ndokumwa manzi, ndokuspraya ndokuvata. Usiku ndokwakuti zvino handichagoni, ndandobhuloka kuita kunge zvareba kudai. Ndokuzofuma chienda kwadhokota ndaipiwa mapirisi nemamwe maspray andakapiwa. Saka zvaivatisa, animaona, zvaivatisa. Ndaiti ndikangomwa mapirisi aya kudai ndotovata, ndotonzwa hope guys, ndakutovata. Kangomwa mapirisi aya kudai ndotovata, animaona. Saka iye angatondudza kuti musatomwa mapirisi muchienda kuseri kwesteering, musamwe mapirisi muchifamba, munomwa mapirisi makagara pasi ende pedzai COS. Saka ndakambomira kuti ndidini ndimbopedza COS iyo yemasinus. Hanzi izvozvi yakandibata SIS ndanzwa masinus kune kungoti vanhu vanenge vasingaunderstandavo chigwere chemasinus, because hatisi chinhu chakajairika, hatisi chinhu chakajairika itiwe inikikiri iyo masinus. Saka vanhu havanyatso kuchiunderstanda kana usina. Zvakafanana neyatinoti depression iya hatiinzwisisi, because vazhinji especially vanhu kuno kuAfrica kunoku hatiizivi depression. Takutonga kuti tawo knowledge nezvedepression mazuva ano, taitoshiya kuti chiko ichi hakuna chinhu chinonzi depression kuzviitisa, but takuzonyatsoziva kuti depression iriko, masinus aya ariko. Handitika ende kudhara taiti chigwere chevarungu masinus aya, taiti chigwere chevarungu hachobata varungu haisi hachiko kana tema chakazouya. Hanzi ndinomaziva, murume wangu namama wangu vanazvo. Ukaona ndanenge achikoti achikwenya umo uzive kuti ndiwo masinus iwayo. Saka anenge ari pakasiyana-siyana, mamwe ari severe, kwete vamwe kuti ari mild ito anogona kukontrola. Kwete mukasvika padzimba dzaunonoti munhu hapana kana imbwa, hapana kana carpet, hapana kana chii, uzoti munhu pamba pane munhu anenge ane masinus, nokuti havatochengeti zvinhu zvakadaro, handimaona. Saka ndauya zvangu, hanzi ndinayo depression. Maitamira nacho, don't wish for depression, don't wish for kuhave depression. Vanhu vane depression vakutonetseka nayo, vari kutambura, sometimes they can't even control themselves, vari kukontroliwa nemapuri nemapiriti. So it's not a nice disease to have, and but it's beyond our control. Hatina zvatingaita, but vanhu vanayo depression. Ask me, I'll tell you. Ndine friend yangu iri kuUK iko. Friend yangu, she's very active pano, but mazano handingatauri nekuti muzonyatso kumuona tamusi kumuona. Friend yangu uyu idepression zvaanoita, dzimwe nguva anondifonera anditi last week akangondifonera, ndakapusa guys, iye angasandandiudza kuti ane chinhu ichi, animaona, ndasandazviziva. Saka akandifonera anditi andifonera ndobvaisa music, andika
pafoni ndikati music aisa ake tikuteera music tikutaura pafoni ka aisa ake music inzwa song yangu ari kudza song yake papa ari kufara. Hi dear, mushe kanjani? Okay. Eh, mwana wangu ane party yake ni Saturday. No, ndindakatomurayira ikoko. It's okay, go and deliver. Ari kusenten. No. Ende wakasununguka. Aiwa ndini mwana wangu chaya ni mu UK akauya kuno kucelebrate birthday rake tenge tichitori kinditsa birthday rake pasaturday apa tichitori love singaiti. Alright, it's okay. Sharp drip life. Alright, sure. Bye. Right. Anzitangidza waliyo antangidzi hanimona saka ndobva andifonera mira ninyatso kukudzai panyaya uyu depression ndobva andifonera kudaro tikuasa music anti ari kuti teerera kanisi iye anonditi Melly andi anenge aiwa mufana Melly teerera tiri kuteerera kuti ndiri kumuti saka ndo favorite song yako totoseka paya zvikanzi munozati pakapera song da kukudzai how serious this thing is. Pakapera song akatika ngoridza Melly muri kunzwa akachema muza ndakapusa kupuma makabona kuti muri kuseka muri kutaura nemunhu kawanika onofesa ndanangochinja kudeka pakapera songa akabva takakuridza Melly apa songa yakachidza ichemedzi de akaridza songa inochemedza neti pamwe apane zvaafunga animaona saka songa yamuchemedza songa ichemedzi akabva takakuridza Melly musati ndakashandodii handizvizivi guys. I did not know about this thing and ndandisiri prepared animaona ndakaramba ndakanyara ndakataka ndichiti kochi asi kuwaita sei asi warumwa ndichona kuti ndikati asari kuita mafanizi ndichona izvo munhu akutobuda dziwa chekuti akutoti musati kana mnachema unotomunzwa kuti nemhino dzinota madziwa akutochema musati ndakatadza ndakangodedha andiselina ndakanyarara ndikati andiselina I think ndine situation panapa ndobva kuti chii ndikati chingoteereraiwo munyarare muhwe hatingoteererai akarova good 20 kana 25 minutes ka achichema muri kunzwa achichema kwete kuchema kuchema nhema kukuchema akachema kusvikira voice rapera guys chekutaura handina andiselina vasi kuziva uchichikuitika nanguva edha vangodai ndanguvati nyararai vangodaiwo hanimaona tangomira paya takadai paconference ko paya achema tiripo tangubata foni apedza kuda after 25 minutes pakati uripo ndikati ndiripo ndobva ndati ndokumbura kuti umborara handiona ndokumbura kuti umborara ndizokufonera usadzime foni ndokumbura kuti ndigozokufonera ndokumbura 2 hours ndizokufonera ndobva ati hora anota naro ndobva ati alright ndobva arara ndakutsana ansina chii zvikaiti Melly munoziva pane chiti depression ndiyo she's depressed ndiyo depression yacho iyoyi andiselina vakunzanangurira paya vakunzanangurira nemamwe past experience kuza ndakati nai Mwari ndakati andiselina mwana wangu ngatina matirei mukadzi uchu takanamata tichimunamatira ndichiti Mwari ina handizivi kuti zviri kufamba sei chichikuitika mupfungwa dzake right now bachandoziva she's alone hanimwana anogara ega she's alone 1 2 saka kana munhu achisvika paextend yekudai saka anogona kufunga chii ari ega ndozvakatakafuya mupfungwa dzangu saka let's say handichamubati ndobata ani ndoudza ndakaita champidi gori mupfungwa so hanimona truly speaking guys ndaida kurara masikati waenda kurara andiselina vakadzokera kubasa ndikasara ndakagara ndakatanga kutogara ndikaita 2 hours 3 hours ndakagara ndichiverenga bhaibheri hanimana ndichisatsvaga kuti chingave chii ndobva ndotanga ndomboenda kugoogle kunotsvaga depression kuti chii ndikatanga kuverenga nezvedepression dzakanga dzakuma ndofana dziri kuma 2 ekwenyu diaspora kuma past 4 ndobva ndamufonera
hana kubata foni. Guys, hamuzivi ndakashungurudzika ndikati zviri kufamba sei. Kuma 7 apa ndakufona majeka muna chabati foni 7 foni iri kuringa muna chabati apa pfungwa dzangu maidza kutofunga zvinhu zvisiri izvo. Guys, pfungwa dzangu dzatove confused kuti munhu awirirana akati hobo kosaka foni iri kuringa zvafamba sei. 8 foni hangabati 9 foni munoziva kuti ndakazomubata mangwana makuseni ndakaisa marabaraba emameseji kakutaridza ichiti munozoona zita anoona ndakaisa murabaraba emameseji chiti ndokumbirawo kuti ungo at least just send me a message yekuti ndiri right uripo ndingoziva kuti uripo isa message mameseji aingopinda asinga blue tick aingo double tick asinga blue tick kutadza ari kuhasi kuvhurwa maindita sei ndobva ndafona direct ndakanotenga airtime yangu 200 rand ndobva ndabhaza direct kuti adavire direct kati pamwe zvema WhatsApp izvi hasi kuegande zvokuti ndobva ndabhaza ndakabhaza ndovakanooneteka 6 anomaona the following day kai ndofunga ndopakazonzwa kuti foni kuita noise ndakaramba chingobhaza ndopakazodayira achingoti hello bva ndakata foni ndobva anobata foni dai ndobva unoti kune dutu remameseji nemavoice notes chiina chitira kufona minute kangani zvakazara uko ndopakazofona back ndikati asikana musadaro ko chii zvikanzi ndakazomwa medication mapirizi saka anonoka down ndakatoapa kana chandakanzwa hapana ndikasaka unoziva kuti terms rakuseni chiti chivatedzeza wakatovata iwe kusvikira nhasi wakakwango zvikanzi kutovata cheko hauna kudya zvikanzi kutovata tafule handina kumbodya nawo kana mbodi ndikati nema ita video kotione chokwadi hapana akanonokiwa nemapirizi iwe kusvikira pandakazomutsa mangwana dzadza kuma10 dzekunoko 8 dzekuUK hanomaona ndipo ndakachitanga kuti ndingati shawo kandivhundusa nesuro chii apa the following day hachina nevoice totally voice raenda hachina tukutora nekuchema hasi sina voice saka ndakamuti handichakunzwi kuchinyora pasi ndichiverenga saka ndakakunyora pasi uzanga sisagoni kutaura anomaona achingonyora zvakaoma ndopakazonditsanangurira ndikachirega kunyora kana voice writable tozotaura after 2 days voice yakaranga rati it's okay ndipo takazotaura ndipo pandakaona kuti veduwe kana usingazi chino depression don't laugh usaseka don't laugh people are struggling out there vanhu vakusangana nezvakawanda kunzi it's just that kuti avatauri sometimes munhu anenge achitya kutukwa nekusekwa kunzi unozviitisa unozodai vanhu vari kudiaspora majority yavo vari mudepression nezuro pakanga pachitaura benzi rekwamasomera ediketi uyu paya ndakanatsa kumunzwisisa guys pakati ndakapinda mumotikari ndikada kuenda kunokunguruka ndakanatsa kumunzwisisa guys ndikati ndakabva ndaichinyatsa kutoona nerimwe ziso kuti no depression is real is there anditika ende guys ngativanzwisisei ngatimunzwisisei vanhu ava ngativanzwisisei pane zvinhu zvinenge zvichitoitika ngati mupenyu hwavo zvasakwanisa kuti vakuudzei vanenge vachitorwa nemadhimoni ari mukati mupenyu hwavo kudiaspora paakarondedzera nezuro kuti hauna next door yaunoti mamuka sei unogona kurova 6 hours 6 months pasina mukona neumwe ndakanyatsa kukandatsana kuti right unenge une vana unogona kutaura nevana handimaona unogona kutaura nevana uchiti vana zvikazodai handika ko kana uri 1 sabhuru wangu ucho unogara uri 1 hauna munhu wekutaura naye senge mulockdown imagine guys vanhu vaishandira kubasa unomboti ndaenda kubasa ndataura nevamwe kubasawo handikautuka kumba uya woita busy woya pamalife uchipembera mucomment section uchikomenda uchidini wapedza woenda unovata wopedzeza bata ko kana uri mulockdown paya vanhu vakanga varichishandira kudzimba hakuna wekutaura naye kana unodini naye guys unoita sei unodini depression is real iriko Fatima inini handichaudzigwi I pray kuti one day usangane nemunhu ananyatsa kukudza zvakasangana zvipa depression ananyatsa kukudza handina nharo ndati my own friend wandinoda mubhuru wangu ndangoitawo bhururu panapa bva tangokilikawo panapa bva tangotanga kutaura bva tangotanga kungochinjana manhamba kuseri padiaries apa tinongotaura zvakawanda chingoshiya zvakawanda anomaona ndo pandakanzonzwisisa kuti something is hazvina kumira mushe depression iriko guys it's there and it's real but chinoitika ndechekuti I think depression I think inouya nepakasiyana guys ine pekuti mumwe inosvika I think ine mastage pane mastage ndofunga kuti umwe anogona kutomwa medication kwete imwe kuti hausati wakumwa medication anomaona kwete imwe kuti wasvika pakuti hausati wakumwa medication anomaona saka ndofunga inotrigger zvakasiyana
kwai mari svakutaura kuti benziko masomo ibenziko ndareva nhema here naye weripi kana nomudza kuti zvandataura kundareva nhema benzike tuyo anoona. Saka ndofunga zvinosiyana kuti imwe ikauya inotrigger nenzira ipi anoona. Imwe inogona kutrigger maybe ndonasati yokutochema vari nani anochema hake kana zvichiita right zviri right anoona anochema onzwa zviri better I think it's okay. Ko keta akapinza vana motikari angakuda kunowira down the hill nevana ndakabatikana nezuro mufunge achitaura kuti hanzi mwana akati mama are you going to kill us. Guys imagine ndakanyatsofunga ari kela achibvunza kuti so mama are you going to kill us. Ndikaona kuti papakatooma ipapo andimaona papakatooma. Saka guys ngatimuzisei vanhu mukufambamo pandogara nchitaura papa don't attack the person next to you. Unenge usingazivi what she's going through. Unogona kutofunga kuti kwanzi I think you're using the wrong word chinozi depression. Kurwara kako kunenge kuchiitika mukati mefungwa kwokuti unosvika pakushaya kwekutaura naye handingazivi kuti ngatsanangura chikudini asi ini yandakaona inini iyoyo ndiyo anotomwa mapirisi depression. Saka ndinotaura about depression andika ene nezuro head Kate saying she also does have depression. Saka I'm just referring to what I know, what I heard. Andimaona what I heard. Ndosaka vamwe vachizonyanya kumadoro stereki guys. I think vanenge vachitry kuvhara zvakadii zvakawanda. Anyway, haisiri topic yandauya naye musara nhasi. Andimaona haisiri topic yandauya naye musara nhasi. Andimaona iyo depression. Iyi topic yakati tachazvimiririrawo rimwe day. Andika sati tapinda munyaya yedu yanhasi sati ndafonera vanhu panapa nhasi. Anditika guys iwai andika imi vakadzi vasikana vari kuno zvikuru sei vari kuno kuAfrica. Imi tingwana sisi vedu nevanenge vedu vari kudiaspora. Panapa patinobatsirana tinodzana chokwadi tinosimudzirana tinoumbana anditi atidestroyani. Anditika inzwai munzwe timwe Africa muri kugadzira kuenda kunze kwenyika. Anditi please ndokumbira nemweya waMwari musatengesa dzimba kuti muende kudiaspora please. Don't sell your assets, your houses, especially pambapa. Tengesa mota because unogona kuzoireplace. It's easy to replace a car. It's easy to replace mafiriji emumba. Please musatengese dzimba please. I'm talking because of the things that I heard. Andika kune vanhu vakaenda kvari kuchema uko. Guys, UK iya inandisi kuti vanhu musaenda ku UK, get me right. Anti ndikuti musatengese dzimba. Kana mafunga kuenda kumawana sponsor. Antika don't sell dzimba kuti mukwire ndege nekuti munoona nekuti imba haichitengeki zvekumhanya. Hauzoiwani zvekumhanya. Tengesa mota. Tengesa zvinhu zvemumba mafiriji. Antika usatengese imba. Siya mudhuri wakadaro. Siya waisa UK guys, it's no longer the same UK yamunoziva. Iya nyaya dziri kuda nepa UK apa unotakurwa neani. Vakaenda kudhara ava vakanogara ku guys ndo vakaenda kudhara vakanogara vakanochanza. Antika ndo vakaita zvavakaita iko zvino izvi. Munoona mavhurigwa aita visa. Zvinoreva kuti mavhurigwa aita visa ndo zvinoreva kuti mavhurigwa ekuti kwatovewo kumbari UK kwangu vekujoni. Kwangu vekujoni nokuti ngodaiwo visa munapiwa. Ngodaiwo munapiwa visa toenda ngodai munapiwa visa. Mukaona zvatodaro chete guys kwadhakwa. Kuna vanhu vachansa brain musanakirwa nekuti wakwira ndege. Kana wachida kwira ndege kubva pano uende kuZimbabwe. Kana wachida ndege kukwira ndege. Kana uchida kwira uende ku Cape Town kana ku Durban kukwira ndege kukwira ndege. Musanakidzwa newedho kuti ndai waenda ku diaspora uchisvika kunotamba nhamo chinosafa kukoko. Hanimaona. Please siyana nenyaya dzepressure idzi dzekuti ningi wakainda ndiva kumushow kuti ndakainda. Guys zvasiyana vedu we andisi kuvharirai. Ndikuda kudza ichokwadi. Aiwa muchaneta wakaenda kudhara. Please my sister, let's tell others the truth vedu we sasa tengesa dzimba. Vana kutengesa dzimba zvasvika kwa munhu akuchema veko. Ndikuti zvandoziva. Ngataure ichokwadi. Anditi ngataure ichokwadi. Makaenda kudhara vana muchaneta. Andika makaenda kare. Sure Diana, vanhu vakaenda kudhara vakaita zvavakaita. Anditi maona. Ukamutika mutengesa dzimba zvino vakainda. Kana ari wepa diaries, do you know tinoita dambudziko redu kana svika kumberi kuda kudzuka kunoko. Urita dambudziko remadiaries because kana anonetsa kana asvika ikoko. Hakuna kwanotiza anodzoka back kuti ndokumbirawo tiketi tokudzokera kumba. Asvika kumba kunoko andina pekutangira. Tingazomusiya here. Tingazomusiya here. Nezura was having I had a very hard talk na someone. Nichimuti my sister, tell me your problem. Une mapepa.
ndekugara muSA. Sit down, my sister. Sit down. Gara pasi. You are doing okay munomu. Urida kudii. Uchanochema kumberi imbofunga. Wambofunga here zvauda kuita izvi. Because taitaura chindiudza nditi. Ndikati wafunga here wafungisa zvauda kuita here. Because ndaitodzwa direction iri kuuya nayo kuti yakamira sei. Ndikati my sister you are okay munomu. I know you and udzigwe. Gara pasi. Mapepa auna we munomu, you can go and work anyway. Ndakubasa. Go and work in the mines. Vanotora and unimapepa muno iwewe at the South African. You can do makosi ekupinda pasi mugotwana. Unowana auchaibasa because une chitupa chemuno. Why do you opt to go to UK? Uda kunodi? Musatengese dzimba guys. Don't sell your houses. Tengesa imota kana wati ndoda kuenda washungirira and Sheila hatina kuti. By the way, problem yenyu vanhu ndeyekudai patinotaura muno personalize zvinhu. Handiti hamudi kunzima kundwa. Hatina South Africa yakafanana neUK isu. Hatina kudaro. Ndiri kupa mufananidzo wokuti ukaona yavhurirwa kuti munhu wese akungopiwa visa. Hati kuZimbabwe munhu wese angoda kuSouth Africa anosora ave pano. That's what I'm trying to say. Antika munhu wese ari kuZimbabwe angoda kuSouth Africa, whether une passport, whether hauna unongoswera wave muSouth Africa. Kureva the way avhurirwa mavisa kuUK, it means munhu anongori neproperty can sell the property kana piwa visa akaenda. Meaning to say kuti kuchazara vanhu. That's what I'm trying to say. Nzwisisai. Anti murukunzwa. That's what I'm trying to say. Ndikusitaya kutaura inonzi chiko munomati kudiko munomati kudiko hani muri kuzvinzwa. Handisi kureva kuti UK kwakachikunda neSouth Africa, it can never, because UK is a first world country. Kuno kususi tiri kuma world ameno kuti 3rd, 4th, 5th ameno. Hanimona life aingafanani neku UK. Ndiri kureva kuti the way yavavhurira mavisa kupa vanhu zvinenge zvakureva kuti munhu wese ane property achada kutengesa property yake. Zvino zvandiri kuti no, don't sell the houses. Andika kana wati uri kuenda kuUK wazvipira kuti wakuenda uchisiya imba handitengesa zvimwe zvinhu, because it can be a 50-50 situation, a win or a lose. Unogona kunowina, unogona kunoruza. Antimaona unogona kunowina, unogona kunoruza. Andiselina izvo zvari busy nomukadzi uko ari kuda kudzoka ane 3 months chete akaenda muna November. Akaenda muna November akuda kutodzoka zvatonetsa. Kutoritori nehondo izvo zvine munhu nehama yake akanga yamutengera tiketi kuti ndakakutengera tiketi kuti usvike kuno kwasvika kuti udadzoka zvaoma zvakona. Vanhu vakuenda iko zvino izvi guys kazhinji kachona munoshandira black tax. Ndodza munenge makushandira black tax. Black tax ndodza munenge makushandira one. Imbobvunzai vanhu kungoti vanhu kuUK havasi kudavo kuti vaenze kubuda pachena kuti zvino imimi munotora zvinhu mopersonalize moitaza kuti tikukuvharira kuti musaenda kana tikuzama kuti kudii, but tenge chimupana patinowonesana ndete nevachikuudzai kuti mabhiri avo chaiwo akamira sei, mabills avo chaiwo kuti akamira sei. Ngavakuudzei. Hauzivi kuti kwaunoenda even vanouya kuSouth Africa kwachona haungamudzi South Africa kunoku uya kuri ball uchitengesa property yako imba uye kuSouth Africa. Anosvika muno musvika achinzi dzvine home affairs odzoseka kumba anotangira pai. Zvandiri kuzama kutaura. Antimazviona zvandiri kuzama kutaura. Usatengese property yako kuZimbabwe chero chapa South Africa padhuze panopindwa netsoka apa. Antika okay pana ndakufona pana parega tinzwe, but I see your life ndauya nayo yangu. Hello SIS MELLY. Yes my sister. Rega ndikubatsire panyaya yamukutaura iyi. Hamusi kumboreva nhema mukutaura chokwadi. Munoziva kuti chii kuno kuQueenbed vanhu vari kufunga kuti tikavaudza chokwadi vari kufunga kuti tinoda kuvavharira, but at the same time isusu hatisina kukuvharirai vanhu wei, toda kuti muuye muchiziva, ende mauya muchiziva imimi vari kuuya vachona muziva futi zvamuri kufambira. But vanhu kana totaura especially isusu tinenge tiri kuno kunze zvezvichinzi kuda kuvharira kuti vamwe vasauya, chiri kuitika ndechekuti pane mamistakes ari kuitiwa both sides, nevanhu vari kusponsa nevari kusponswa. Hapana mutsvene, tese tiri wrong. Vari kusponsa vacho vari kusponsa vachichitaura zvimwe zvinhu zviri half zvisiri full information.
Gatitore example yekuti munhu anzi ari kuda 4,000 US kana kuti 4,000 pounds kuti apiwe COS. Pane wandanzwa nhasi akabhadhara nosanja ndikana ishara kudai soka madiaries avo vanganditi ndikuda andinga vanozviziva kuti madiaries ndo I always bring them information inovabatsira andingambova destroy kana kuti vasaenda kuUK kana kuti vasaenda kudiaspora. Pane izvo zvakatorerwa 7,000 toda kudzifambira nyaya idzodzo 7,000 yeCOS pounds apa ndimai vakuru vari pane madiaries mai mwana kuti munhu uya kudai munhu anotaura zvaanoda mari akatora zvakaoma. 7,000 itori shoma, vamwe vari kutosvika kuma10 chaiko vari kutorerwa ma10,000 chaiwo. Saka chiri kuitika ndechekuti mapiwa maudzwa kuti ndiri kuda 10,000 muri kubvunza here muchiri kuAfrica kuti 10,000 yangu iri kukava chii, contract yangu yakaita sei, what am I entitled kunge ndiinazo ndisati ndatanga basa. Mibvunzo iyoyo hatisi kuibvunza. Muri kungonzwa kunzi ndapiwa COS makutopinda mundege. Vamwe ndo vari kumva vaita mistake yekubva vapinda mundege nevarume kuti nevakadzi nevana. Masvika kunoku muri kusoudzwa nasponsor kuti inini ndiri kungopa accommodation munhu 1. Apiwa munhu 1 accommodation ndiye munhu apiwa kaCOS. Ko mhuri yawauya nayo ichagara pai? Muri kuzvifunga here izvozvo? Mhuri yamauya nayo ichagara pai? Kana wauya wapiwa COS hazvireve kuti you are entitled kumabenefits anopiwa vamwe vese vari munomu. Vanhu vari munomu yesu kana une mwana unopiwa mabenefits every week. Kana mari yako iri low income unopiwa mabenefits evana. But kana wauya neCOS hauna benefit yaunayo, you are not entitled to any public funds. What they mean kana vachiti any public funds zvinoreva kuti even kutoenda muchinoti kucharity cheko chekudzimwe nguva hautobvumidzwi because ipublic fund maona. But izvozvo ndozvokuti kana wapiwa contract yako verenga wonzwisisa contract yako. Masponsor futi mimi muri kuti masvika kuno matora vanhu makusvika munhu ane 1 week anonzi anofanira kunge ane mota. Hamuna kunge makaudza munhu iye achiri kuAfrica kuti unofanira kunge une mota. Saka munhu uyu achada insurance yemota kuti anga ane mota, achada kutenga mota yacho. Mari yacho inowanikwa kupi? Plus masponsor anofanira kuudza vanhu chokwadi kuti paanotora munhu kuti vauye for COS vakawanda vachona vanenge vasina mahours. Mahours anotozopiwa kana vane vanhu vapanzvimbo. Ndopa vanenge vachienda vachinobhidha kuma-councils kwavo kwavanoenda vachinobhidha kuti vapiwe ma-clients ekuti vanhu ivavo vagokwanisa kunge vachishanda. Saka imwe information iyoyo yekuti vanhu they are not open enough kuti vataurirane. Muri kuudzwa like nhasi cheko kunoko isino yega yega. Muri kuudzwa kunzi uyai nemagumbezi. Munhu ari kubva kuAfrica angauye here mundege nemagumbezi vanhu wei? Tichiri ipapo mirai tichiri ipapo sandakangana mirai msati maendera mberi regai nitenge nekutenda global diaspora. Iyo global inozo zvandiri kutenda. Imi menyu timu rimwe rese hamusi kuziva kana kuti vasingo global. Mirai makadaro. But ingoziva kuti nyaya iyi yandiri kutenda including mimi muri pafoni you know this story. Global ndokuti madiaries zvamakaita Mwari wakuitirai zvakanaka. Zvinhu zvakaoma koko but you sacrificed. Antika zvamakaitira umwe munhu. Ndinoda kutenda mufunge rambai makabatana kudiaspora ikoko. Rambai muchingosimudzirana. Soko rakasvika zvere zvamakaitira umwe wedu. Rambai makabatana, rambai makadaro, musasiya umwe wedu vari kubva kuno apa. Vari kusvika kuzonetsa. Musavasiye. Ndakafara ndichiwa kuti makaenda navo. Exactly. Ndakakuti makaenda navo kushopu yangu. Ndakakuti makanotenga magrosari kushopu yangu kuTesco. Ende makaita yenyu mufunge. Makaita basi. Chite indira mbere. Saka imwe thing yekuti kana mabva kuAfrica uko zveshuwa zvekutaurwa naSIS MELLY kuti musatengese property because you are not hausi secured wauya kunoko. Saka property yako yekuZimbabwe kana kuti yekuSouth Africa is the only security yaunayo yekuti kana zvinhu zvikashata kunoko unogona kudzokera kumba unenge une pekugara. Zvino ukatengesa imba wouya kuUK kwachona zvopenda. Mostly
ukauya une mari, you will be tempted to go out of your way kuti unge uchiti ndine mari rega ndibhadhare chakati rega ndinorenta imba yanzi 800 chete ndikazoshanda. Handiti mukukalkuleta mari yamusati mashanda, handiti mukukalkuleta mari iri musoro menyu but yamusati mabata mumaoko. Tanga waona kuti payslip yako pawasenza 40 hours dzauri kunzi ungochishanda a week, kupera kwemwedzi ndine mari, tanga wabata mari your full pay wage. Ukabata full pay wage, then wotanga kuita ma-expenses mukati memusoro mako. Kana usati wane full pay wage, don't put any expense musoro kana kutora zvikwereti kana kuti ndine mari rega ndiite chakati nechakati, because uchanyura ende UK inokunyudza ende zvikwereti zviri easy kutora futi. Kana uri munhu nokuti zvinhu zvako zvinenge zvakati tseketed, zviri easy kutora ende unonyura. Mune chinhu chinonzi bill, mune chinhu chinonzi cancel tax. Handinambotaura nyaya yekuti kana wauya huna any funding yaunopiwa negovernment. Saka pa 3 months dzako dziya dzaurikuudzwa nevanhu veCOS kuti ndichakuchengeta 2 months, ende pa 2 months pachona ipapo muri kugariswa semhuka. Vakawanda vachona havasi kugarisa vanhu zvakanaka. Let me say this, vanhu vari kupa vanhu masponsors aya, please ipewo vanhu pekugara pakanaka. Vamwe muri kugariswa mu1 room, mu1 bedroom, muri 3 muchishare mubhedha. Vamwe muri kugariswa dzimba dzedza dzavari kuti ndo dzavachaisa maservice use avo, vomva vakugarisa imomo for temporary. Iyo home iyoyo iritori parenovation. Vanhu veconstruction pavanoda kuuya kuzoita basa mombodzingwa, mombonosudurudzwa, moendeswa kwakati. Saka be mindful kuti vanhu vamuri kudaro vanhu, imimo futi vauya vari kubva kuZimbabwe kwachona, be humble. Dzimwe nguva zvinhu zvichitanga, first week, second week, nekuti first month zvinhu hazvisi kuzomuvha mamuvhiro amunenge muchida. Hausi kungosvika uchitikuona basa there and there. Pane ma-COS anofanira kuitwa go through, pane ma-CRB unofanira kuitwa ma-police checks futi kunoko aunofanira kuenda go through. Pane zvinhu zvakawanda zvaunofanira kuenda go through in that month usati watanga basa. Saka musati kana wauya wasvika mwedzi wototi ndofanira kunge ndatokubasa, handisi kutombopiwa mashift, ndazongoendeswa kushadowing 1 day 2 days, asi handina kubhadharwa papera 2 weeks, handisati ndabhadharwa mari yangu yeshadowing. Ukaverenga contract yako vamwe vanoti shadowing inozobhadharwa after wandishandira 6 months. Vamwe ndo paunozotaura kuti uniform ndinokupa asi unozondibhadhara uniform yangu after 6 months. Kauti promotion yako ndeye 3 months, nichatanga kubhadhara matraining neshadowing yawakaita mazuva aunge uchienda kubasa awanga uri under shadowing, ndokubhadhara after 2-3 months idzodzo. Saka chizive kuti wiki rauri kuti watanga basa rauri kunzi kuenda kubasa asi uri pashadowing, you're not going to be paid mwedzi wauri kufungira kana kuti wiki rauri kufungira. Verengai macontract enyu mumanzwisise. Aihuku mapabata vanhu vekuti vanhu ndavazive kuti pavari kuverenga macontracts avo nepavari kupiwa pavachasaina, vasati vasaina ndavaverenge vanzwisise contract yake yaari kupiwa kuti yakamira sei. Then kana wapiwa motikari yekampani, wapiwa wasvika una sponsor akanaka anokupa zvese, wapiwa motikari yekampani, ziva kuti motikari haisi yako, imotikari yebasa. Saka kana iri motikari yebasa hazvisi kureva kuti chinanga kutesco wonanga kupi nekupi uchiita malorens ako emaduties ako ekumba kwako. Kana usina usiri pabasa, siya motikari yemunhu because imotikari yebasa. Kana iri motikari geza, iwo motikari, pane imwe motikari yakanga ichiita kunge bin yekuti munhu anongoti from core to core anenge achingodya achikanda mumota imomo achikanda mumwe ozonopuhwa motikari mangwana anosvika motikari yakazara black bin, unozadza black bin nemarara. Previous care anga ane motikari the previous day. That's not it. Bataiwo zvinhu zvevamwe vanhu sezvinhu zvenyu. The way yaunoda kuti zvinhu zvako zvibatwe is the same way yaunofanira kubatawo zvimwe zvinhu zvemunhu. Because there are so pane vamwe masponsors ari right kunzoko, ari kuprovida zvinhu zvakanaka, but kana mauya
zvininipisei unoza kungozvininipisa nekumirira cheko cheko ukaonawo zvapfuuro 3 months pasina kana chaitika chikomplenowo kuti zveshuwa apa zvanyanya but still I know kuti vane ma-COS in the second month munhu wese anofanira kunge ane ma-hours ake ndo zviri pamutemo kuti by second month munhu wese anofanira kunge ane ma-hours ake ari fixed anenge achifanira kushanda saka ndo hinti yandingade kungoudzawo vamwe vangu kuti ngazi musakurumidze kana uchiona kuti hauna vana vako vachiri vadiki stereki musakurumidze maunza vana usina child care yakanyatsoti tswekere because muno munyaya yechild care unogona kuuya nababa but baba ivavo vachatadza kana kuendawo kubasa because nenyaya yevana vachatadza kukuenda kubasa kwachona motukana futi nekurambana nekuti baba vari kuzowanikwa vakagara vari mumba vasingaende kubasa wakugwadziwa kuti ndakuchengeta zimurume rose ndakuchengeta zimurume resere but is the situation yamakazvipinza then posvikawo futi nguva yekuti ivo vari kuuya vari maspouse ava tsvagaiwo mabasa ka ndimi munhu mune opportunity yakanyanyisa iri wider than munhu ane COS because yako iwewe uri spouse unobvumidzwa kushanda anywhere where you want chako kuaplya nekutsvaga basa amen. Thank you masikana ane zheve dzekuwa anoda kuteerera akateerera ivo vakangoziva vanhu vangu pano kuti simeli hapana panombofa yakatiudza information isiriyo inokwana ndozozvitaura kudai so vasikanaka ndahwa zvakawanda ndataura nevanhu vakawanda ndaonerera ndahwa zvakawanda veduwe wotonatsa kuona kuti let me on ndoti ndiri kuziva timhuka rangu ini chai kuda kutoendawo handitika ndotega ndingotaura pajekerere kuti vanhu vanoda kuhwa vade havo vahwe kana vada kuenda vanongonoondawo berisani saThomas ndizvozvo aiwa plus mabhiri anoda kubhadharwa musazoregera kubhadhara mabhiri muchiti iri harina basa ndirozoriona time mabills anotoda kubhadharwa saka itoshandai nesimba muchizoti muchabhadhara mabills enyu because mabill achauya isusu vamwe tinogona kukubatsira first month second month asi kana yayechi3 ndenda kuti mai mwana maku chirume unonzopfuta sekurumurika chirumurikai muzvionere maona saka hama dzinogona kubatsira in another way but kutaura chokwadi pamwe pachono tiri kuomeserana even tine hama dziri kunoku tiri kuomeserana even hama dzachinofuti dzimwe dziri kunoku tiri kupa hama dzedu information imwe nyaya iri kunetsa ndeyekuti mumbonzi switcha it's not easy kuswitcha because hongu muchati vanhu switcha enda kuna nhingi switcha yes anogona kuuyawo switcha but it's another process again that you're going through maswitcha kudaro saka ngatisafurirane zvinhu zvisingaite ngatisafurirane ngatidzidzisaneyo patience zvakaoma zvakadii and mulaki ramunaro nderekuti muri kutouya makamabata mavhisa aya vamwe vakauya vasina kana chavakabata vakaita 15-20 years vasina kana vhisa racho pavakazoripiwa unenge waneta wasakara uchagona kana kushanda kwacho panozoya vhisa zvine mimi maita rombo rakanaka rokuti muri kutopinda munawo mavhisa acho ekuti mushande saka kungoda kungoshanda nekunzwisisa nekuti imimiwo wacho na moyo womuchito hambo kwete kuti tikuti itai hambo kwatiri isusu aiwa pamabasa ipapo because foni chedzo vamwe hatisi kutomboziva kuti foni inofanira kugara mubhegi foni iri kugoramba iri maoko kunge muri kutokanganwa kwamuri kunoko varungu vanenge vachiona vachikusekerera zvinoirema but zvavanozokutaura manje vabva ipapo pauri ndo zvinenge zvakaoma right. Thank you very much my sister maita basa my sister. Thank you for the information guys. Mukuzvinzwira inda ndangoya ndingokupaiwo based on pandotaura pese ndendaita nyaya dzakadai kuseruko dzane ndichitoona nyaya idzi kutogona vanhu ava zavari kupinda nadzo karika ndipo vamwe tipu nechitokupai tipu nenyaya dzine dzamboya kuseruko kurika ndiudze vamwe tipu iwo zvezvakwauri kuti uda kutora here nyaya iyi kana usida kutora nyaya iyi iko guys. Kana makatungamira murume munhu akatungamira regai kutora danga rose revanhu kuti vauye musati mave stable hamsati mave stable kuUK baba vakaenda mwedzi wapera paseri
makutotora sekuru vazukuru vana mbuya vose kuti chiuyai kuno kuti chitogara kunoko. Hamusati mave nepekugara pachona. Hamusati mapuwa nema-hours achewaya anopuwa whatever it means ma-hours iwayo. Amen. Hanomaona. Matewa hamusati mapuwa hamuna kana akoma chini amati mapuwa nekanzuro yachona. Makuda kutinda kunodedza muri kuti kurai uyai. Guys, indi tofunga kuti 7,000 yandanzwa iri kubhadharwa nomwe munhu ari kuda sponsor ari kunzi vanhu 7,000 pounds ka. Guys, 7,000 pounds imari kumarands. Kana kuti kuma-US dollars imari. Guys, you can open a business. Rekuti utosustaina life yako zvakanaka. You can sustain unotogara zvakanaka. 7,000 pounds unogona kutovhura life yangu haijekwa pano. Yato haijekwa life yangu. Yato yema COS. Haijekwa life. Kuda kuniswedza pano. Hello? Yes, murisei? Tiripo. Ndinoda kuyani tokeni makanichichinayi. Ndayani tusenze dzangu ndakini pamari dzekutaurwa dzema 7,000 zveshuwa. Kana chikuine mari yakadaro kuya kuEngland ka there's no need because imari inototyisa zvekuti uishandewo uri munyika macho uiseve pane nyaya. Saka ima hamuna mari yoyo muaccount menyu? Chinokaita mari yomuaccount chikorera for example kuti uchiri kuZimbabwe zvinezvi ukada kutarisa panotori magrupu atovhuriwa mari 10 aiwa mari yoyo inogona kuichiwanikwa muaccount hatizvirambi asi tongoreva isusu kuti izvona kuzoti iwewe uri kubva kumusha uine mari yakadaro unenge uchitori nemari inototyisa yototi atopana kuti aenda kumusha akanga watosara mari yakadaro unotokwanisa kutonorarama kuZimbabwe upenyu wakatokwana ende kuti kutengesa imba ndopane nyaya hombe kuti kutengesera imba kuti kuenda kuEngland shuwa siri England yakapinda vanhu ichiri. Mirai mukoma. Mataura kuti kwai pane magrupu akavhurwa izvozvo emariteni. Matichi emariteni? Emariteni asi kuti kachero vanhu achitotaura kuti mari yakadaro kana kutosa utaura kuti kuenda kuchapa kutotadza kutoiserwa mari iyoyo. Asi zvinezvo zvakatichara kuti for example I've got example ndinabhuti vangu vakaya muno vanga vatone citizen haana kutokwanisa kuita kana anything muno muUK machoni but izvo zvakatomuvha kuenda kuZimbabwe atone 3 years but 3 years yaZimbabwe aita business rake ari kuZimbabwe akatotenga imba kumaopera 2 weeks ago but asi ari kuno haana kwanisa kuzviita izvozvo but izvi zvamufanira kuti kana ukatikange takunzwa vanhu umaenda kutanzi vanhu vari kutivharira hakuna mhembe dzari kuvharidzwa zvakanaka zvishuwa kuti vanhu vari kuyanire vhisa iri kuti kwauya naro uri kukweva uchipinda sekutaura kwanga utakola kuti kana munhu auya vari kuya vakatobata mavhisa zvakanaka vamwe vakauya vakatambudzika makore akawandisa esi tiri kuzvinzwisisa but kuti England yachoni zvinhu chanetsa kudhura kwechikafu kudhura kwemabills even kana isusu kunoku vanhu vagara vari muno vacho kuti utanga wabhirika uya SIS MELLY unotanga wambuza kuti kanipotanga ndadya tikoseke chine kustress kwete kuti zvatanga nhasi nekuti kwazoya vanhu vari kutanga kuya zvinezvi zvakatongogara chitongoriko kuti madhuruzi agara antokudhura mari yavo vanokuti vanokupa waitambira simari chani hapezvi ingoita mari chani vanotogoreti ipfuurire munyika mavo muno saka pane yanyora kuti hanzi siyai vanhu vaende vanozvionera ikoko nokuti patakaya kuSA takauya chiudzwa kunzi hakuiti asi takapinda. My sister, me I'm telling my own people, you go to UK. Me I have people vanototeerera kuti sizotagona simeli ende nditovaudza chokwadi ini ndinoti handitodi kuti vanhu vangu vanorasika nokuti vanhu vakanorasika kumberi vanodzoka bheki. Hakuna kumwe platform kwavanoenda akasvika kwasina mari yereturn anodzoka. Izvozvi kutaura kuti kwandiri kutaura iso timu diaspora inoziva kuti ndikutaura nezvei handingazvitauri pano but team global knows what I'm talking about. Vanodzoka bheki kuti tadzoka tibatsire iri dambudziko redu. Saka inda asi waudzwa zviriko waudzwa woni ikapatinoya kuSouth Africa takauya chiudzwa kunzi musafambe usiku nokuti kune futi. Takauya tichitozviziva kuti tifambe usiku iso nokuti unogona kudhukwa nefuti. Takauya tichitozwa kunzi ukada kubatwa mukunzi nemunhu achindipe foni usati nharo naye ingomupa foni yacho chero ingave motikari ingomupa motikari yachona usati takauya tichiudzwawo nevamwe vanhu takateerera izvozvo. Saka tongoudzwawo tongoteererawo tongovanida kunzwa vonzwa vasingadiwo ingokontinya minde kuUK kwacho dai kukumberi fambai mindi andika but chandingokukurudzira kutsika ndarama ndakasika ndechekuti musatengesa dzimba. Imbomirai kutengesa dzimba. Indai tsvagai dzimwe minzi dzekuenda siyai imba iripo kuitira kana zvazokunakira kwafunga nawe kugarako wozotengesa hako paya kana zvanaka
kana zvaramba kuipa zvaramba wafunga nadaudzwa kunoko because manhingikiri anozi machi mavisa munopiwa kare ekuenda kuUK vanhu vari kuenda nema-COS muripa mavisa ema2 years 3 years ndizvo haniti anozorenyuwa futi asi mbomirai yekurenyuwa vanhu vari kupa mavisa ema2 years 3 years handiti right toti pa2 years 3 years panoitika zvimwe zvinhu zvakawanda zvinogona kufuma zvakaitika sei zvakaitika muno muSA regai ndikupa example vanhu vakavaraigwa muno vakapiwa mapemiti ema10 years achirenyuwiwa yakapera 4 years ikarenyuwiwa vakapiwa 4 years ikarenyuwiwa iko zvino tasvika manje pakunzi zvangonzi vanhu vari vara zvitofunga tiri kupiwa mapepa ekugara muno vakabva vanzi nomo mapepa handika munhu wese kumusha tichakupii toti pa2 years zipaita situation yakadaro yekunzi haticharenyuwi handika tave stable kuno vanhu vedu tatrena vanhu vedu vakwana chidzokerai watengesa imba pa3 years wodii taurai zvatoenda kumakupa achitochema kuti mavisa rakuexpire asati atowana basa asati wana basa chichiri kuitika akutozokudzoka akakuzimbabwe ende kuti hanzi switcha kutaura kuti vanhu vazo switcha it's not an easy thing watoshaya switcha wacho washaya switcha wacho pa 3 days pa 60 days daupowa what's happened watowilika munyika muno ndizvandiri kutaura kungoonesa handisi kuudza vanhu zvokuita kungoonesa vanhu vari kungoonesa zvatotaura soti isusu vanyacho kuti vachakutaura kuita kuti zvanaka mamubatenga imba kutaura chokwadi imba haitengesa vanhu dzinoda kuenda kuUK kune vakatogarawo makore nemakore muno vakatadza kudzitenga dzimba dzachoni vari muno zvichakatongonaka but England yashata but haichese muno munhu haasi kuparadza kuti gasawe vanhu ngavakuita zvasi vanhu varutsvagirwa hembe dzekupfeka vanhu vasina chekupfeka varutsvagirwa chikafu vanhu vasina chekupfeka vanzi vedu ati pasina madzirirwa kumusha zvakanaka zviri kuitirwei right maitei mukoma kwakanga kusina zvekuti uchazomboona ndikiri kuti uchazoti ana achakubatsira unenge uchingochema wakatokudara varatoita mhanza yekuti vanotenda pamaintaneti vachitaura nyange vachitaura pamaintaneti but vanga vari kubatsirana kabatsirikana vamwe vari kuchema toti aiwa takatodzerwa kumusha vari kuzvitadza haasi wese ari kuitirwa nezviri kumuitirawo anyway that's my 2 cents ndatipiwa vamwe vanhu mukana right welcome to England vada kuuya vanhu ngavauye zvasi aiwa vanhu ngavainda sitio ngavainde vachiziva what to expect and what not to expect thank you my sister kuEngland ndai guys but inini pandiri kunyatsoti ni no musatengesa dzimba apo ndikutoti no chero imba chesiri yangu iri yako usatengesa imba apo ndikutotsika nekuti no indai kuEngland munozvionera but musatengesa dzimba siyai dzimba maisa munhu anoroja uchiwana iyoyo hamene whatever mamaundi unowana uri kuUK usatengesa imba inda unozvionera uriko maona musatengesa dzimba apo ndikutongora manchisimbirira ipapa kuti imba it's a no please don't sell the house animaona don't sell the house indai munoita zvamunenge muchiita munoshanda munodikana zvaramba pekusvika uchigara unenge unapo andika unenge une pekusvikira andimaona right hello SIS MELLY makadeni mushe kuti ndangokupa 2 minutes 3 minutes kuti chipinde panyaya yedu alright SIS MELLY munoona kuti chii kana vanhu vachiudzwa vanoita nharo but chokwadi ndechekuti dakudza kuti makera paanenge achiuya vari kupiwa minimum rate yekuti usumuke kubva ipapapo kuti uende pauri kuexpecta because problem yatinoita chiya kuno unozviudzwa kuti maybe in 2 years daungendatenga mota daungenda ukabvunza vanhu vakauya SIS MELLY kuti zvinhu zvawaifungira iwewo kuti ndokona kupa example yangu ndani 2 years ndiri kunoka zvinhu zvandaifunga kuti pa2 years ndinenge ndazodai so asi ndachibva kana wani why because life yekunoka yakasiyana ukaita zvokutamba unopodza kurarama nehands to mouth chingowana mari ungobhadhara mabhizi yapedza kunoku SIS MELLY kana chida unyatsoudza nachokwadi unorarama nema-extra shifts wakaendawo neCOS vachangouya zviri kuita masponsa kana vanhu vakauya vanobva vaudza vanhu kuti handikubvumiri kuenda unoshanda kumwe kunhu kana wazoya kubasa kwangu kunoku inini hauzoperform to best level because iwewe unenge wakaneta from vamwe vanhu kasi kana uchida shift unoya panapa pabasa pangu kana uida extra shift unoya pabasa pangu because wakasaita ma-extra shift you won't have any money to save or imwe extra money yekushandisa iwe wakaenda neCOS here munyikina vanhu vanenge vawanisa mabasa kuti kana wauya ndinopa 1 month accommodation waapply visa iwe wabata visa maoko ubva tanga kuti accommodation zvionere
zvandikutaura zvakatoitwa munhu wandiri kuziva akatobata visa izvo zvakukwira next week akaudzonza accommodation zvionere hauna kwaunoziva hauzotimba icho unoitsvaga sei asi wakudzonza accommodation zvionere asi paukaona basa munhu akanga ati akakupa maintenance letter yekuti tichakupa accommodation pakati for such a period of time. So vanhu chavasiri kuziva vachibva kumba simeli ndechekuti zvinhu zvavari it's not as rosy as they think. Zvinhu zvavari kufunga kuti ndizvo zvichasvika zvichiitika kuno kwazvisiri izvo zvazvinoita ende vamwe vanhu vada kubva vatakura vana simeli kana uchida kurarama life yakaoma uya nevana vako especially uri single mother unoona nhamo tsvuku because kuno kwauna munhu unosiyira mwana wake neighbor wako haumuzivi unogona kutama like ime have got 2 years ndigara pandogara handivazive ndotongotofuna kuti asi vanenge ndopa pangu munhu anorarama life yake ega. So vanhu vanofanira kuya kuno kwachiziva kuti mari haisi kuya kuzohorwa kuno we have to work. Ndikakudza kuti most of the people vakauya kuno especially manurses andoziva nini they are relocating to Australia right now. Yes, correct. Australia pays well than correct. Saka chimagine kuti munhu unenge watengesa imba wabhadhara 10,000 pounds wauya kuno wasvika kuno kwaita stack wada kudzokera kumba and then what. Saka people should really make up their minds kana vatsada zvika kuno ende usauya kuno kune mari yekuti watengesa imba kana une excess money extra money unodza kumana tirege ndimbodivheta ndakadai asi imba yako unayo zvinhu zvako wakasiya wouya zvako kuno kumbo explora kana zvarambodzokera kumba. So vanhu ndozvavasiri kunzwisisa ende kunoko iwe wakaenda neCOS here mningine wakaenda neCOS wakaenda neCOS wakaenda neCOS ini ndakauya neCOS smeli ndiri nesi. All right. Saka how is it for you? Yeah, uri kuti munhu kuti udza iwe nekuti une 2 years wainda manje apa ende uri munywaniko tiudze how is life for you iwe unoti kuti vaudze nokuti tikataura kunonzi vane godo vanoende piko ngatigarire pacheya yavo kuSouth Africa ikoko iwe ndi wakaenda une 2 years uriko iwe watoona zvakawanda tiudze what is going on there ugere sei iwe life iri sei kwauri iwe what's happening. Ndoti ndikambogara pasi so ndinodembodai kumba kwakerwa ndaidzokera kumba chimhanya but nesituation yemamiriro akaita kumba right now I can't go back home because mamiriro azvakatoita zvakatodza kutodarika zvitatu kuno kwacho unotombomaneja kushanda uchidya zvinokumba kwacho hamene kuti zvinenge zvichifamba sei and inini right now I've said that I'm relocating to elsewhere zvekuno ndatkoniwa kuUK imwe route saka chino exactly inini ndinongochitika iprofession yako inenge iri pademand ndakuenda ndakadai zvino kana munhu wauya munyika dzinonetsa kuenda especially kana wauya une care work iyoyi dzinonetsa kuti upenetrate upinde anti saka ukauya kunoku watostack uri kunoku so inini hangu to be honest I would say ndauya ndagara zvandaifunga zvo zvandakasvika ndakaona kunoshandwa ende mari yacho unoishanda but inongoshanda ukabhadhara mabills because ndikakudza kuti unobhadhara you earn something like 2,200 pounds right wobhadhara rent yako iwewe 1,100 pounds wobhadhara tumwe tumabills nyana tumachichichi togona kusvikira kuma 800 pounds 1,900 pounds yatorwa pasi unobhadhara tax yemota uchada kubhadhara une vana vadoko vana havangogari iwe wacho une life yaunoda kumbawo kune zvako kuseva anchakauya kuno kuti tinogadzira remangwana uri kuda kusevha iwe kuti ndione zvekuti unosevha angani mari yacho yaunoti hanzi unosevha pa 2,200 pounds. Hey. Saka zvinhu zvacho vanhu vanogona kuzviona ungatezifisi ende inini ukazotoona ndakaposta mapicha angu aumbozviona kuti zvese izvozvo ndikutsavatsawa kudai munhu kana akuona vanhu anokaona vanhu vari kurarama kalife mapikicha handingadisplay nhamo yangu ndikaidisplay at the end of the day hapana zvazvinobatsira hapana zvamunondipa iyo nyaya yemapikicha iyi munun'una wareva nyaya yemapikicha iyi tinongoposta mapikicha sinoita zvichitira zvangu nebora rangu risina kana mafuta asi mapikicha nditokuda ndakatochena ndakati ko mungaziva kuti ndanda nebora mapikicha aya munenge muchiona aya muchiti kwai toda kuenda taona mapikicha ka mamuwa munun'una wangu achitaura kuti kwai tinotoposta ndoregerera chi ndingada kuburisa nhamo yake haiwa zviti handingaise pachena ende nditoposta muswande ndangoto sizimene kunoshanda zvokuti social life unoikangana muswande ndangopfuura ndangoti kune vana nhasi takumbonodya out ndo muswande kubaya ine mapipende ndinotora yemwedzo yese kuti ndichingoposta ndingogaragara ndokana because ndo life ende handisi kuda kuti nini nditenge ndingaita wrong choice kuya kunoku
so ndikuti kune vanhu don't succumb to pressure. Ita zvinhu zvako zvinoenderana newe. Usaite zvinhu nekuti nhinga ita zvakati. Ukona zvekuzimbabwe uchikwanisa kureza 10,000 pounds. Sauya zvako kuno because like right now inini mari yacho ndinoona kuti uisvitse unotsvukirira kuti isvike. Zvino kana unayo ukazoitei. Hey, ndafarira honesty yako my sister kuti kwai patenda ku restaurant ika tawanawo machange paya tototora mapicture egoro rose chungu kana mbijana it is true otara chokwadiwe true ndo chokwadi sikata vanhu vakaona vatauri chokwadi cho chavambochitauri vanonga chipano pressure kutongera vari kuenda kuma restaurant ku every day vachoka picture izvo mapicture akati kwakawani mupira kwemwedzi ndio akaungana mugalari ndio ari pura chikandwa imimi kumozvimba people kuti umarogara zvakanaka kudominda kuuke kutengesa property iyo yega yaunenge unayo gutsikanayi guys gutsikanayi iyo pressure iyi amene chimwe chinoitika assessment ndechoti kana munhu wauya kunoko usade kuzvifananidza nemunhu ane 20 years auya kunoko amen saka munhu inini ndauya ndine 2 years ndaunoti makwikwi nemunhu ane 20 years ini apo pamwe atonemba yakarurama akutozvigarira mudzimba dzemugei dzatinopiwa rent dzatinobhadhara dzatosiyana yarubhadhara mugeji ake 400 yorubhadhara rent 1200 saka zvakatosiyana so imwe problem neta ndekuti munhu achangosvika kunoko auda kutomhanyidzana nevanhu vakauya kudhara saka ziva pako uziva kuti nini life yangu ndirorama ndakadai zvinhu zvangu zvakamira zvakadai and ndo zvazviri but ndiri seni zvangu hainini ndakutorelocata because zvekuno ndazvo wendepi naimi nonangepi wendepi kuNew Zealand Sweden Australia wenda Australia Australia zvavari kunyora kuti kwanzi kuno kulife kuno kuuya it has become expensive modiko toindepi amen munoziva chiitu tumene isi kana wazogara zvakwaungu ucalculate unenge muchicommunicate kuti navamwe ari kukuudza kuti inini ndikaita extra shift 1 ndinoona mari yakati iwoona kuti mari iri kuitwa neumwe munhu ne-extra shift I have to work 3 shifts kuno kuti ndisvitse mariyo okay saka ndo yamunenge mauda kufambira saka unongoti rega ndiende kunoshandwawo 1 shift ndoona mari yakawanda kana ndikazoitawo simba rakawanda ndikaitawo 3 zvanaka zvasiyana nekunoko kuti kuno kunoshandwa vanhu ngavangoya kunowaisa kuti kuno kunoshandwa zvimwe zvese izvi ratodhama but kuno kunoshandwa full stop ande uchishanda kudaro kamari kacho ndekekubhadhara rent nemabills yekuti uzoita imwe life wakufana kuita ma-extra shifts ndo zvekunoko apa pachimwe chinenge chiripo ndechekuti iyo Australia iyi mune nemavhiza mavhiza acho Australia yakatinya kamavhiza haabudi zvekumhanya haabudi zvekumhanya vhiza rekuaustralia haribudi zvekumhanya hameni my sister kana wafunga kumigrate kurelocate ka wish you all the best my wish you all the best ndiwo rupo wakapfeka bhutsu ndionozwa kushinya kwadzo do what is best for you and the kids. Thank you so much. All right, sharp. Right. Guys, chokwadi chisina kana sugar coating machinzoka chokwadi chake chari kudza yasikudza nyaya yemwe munhu ari kudza yake denda kaziva indenda kasvigara kumusha but ndozotinga kumusha kuti ndosvika chitangera pai ndosvika kana chekudya ndozodi zvina ndikungotambura hangu ndichingombereka ndi mamunzoka ndikata ndiri nime nditi kwai vari kuti hlovesera kuinda ndikwakudi ina ndingakuhlovesiri kuinda guys kuti muinda ndingakuhlovesiri kuti muinde asi ndoda kuti indai muchisiya dzimba dzenyu dzakamira kunoko chironga vemusha waunawo usatengese musha iwoyo siya musha wakamira anomaona siyai musha wakamira nokuti zviri kunetsa hazvisiri zvakudhara zviya guys iko haungadi kufananidza chiro munhu akapinda muSouth Africa muno umu 2000 ane 22 years newe wakapinda South Africa 5 years ago amungazvifananidzi guys nokuti akapinda 20 years adove nemapepa emuno meaning ndisoitira ngona ushanda paanoda nousimba unoona muno anoda ushanda paanoda iwe wakapinda 5 years ago apa 10 years uri kutambura mapepa zvakati kutosiyana kwazvo animaona saka sometimes ngatigutsikane veduwe musapana na pressure mukufambawo mumastreets umu musapana na pressure yeUK yadai kunetsa ivide kune vanhu vari kunobatsigwa nediaries uko global vakainda manje apa vari kubatsigwa nediaries kuseriko zvinhu zvaoma uko pode manje chakuti chakondekonde kuti vadzoke animaona chakuti chamukondekonde kuti angavadzoke ava kuno kumba animaona saka musaiti tengesa dzimba kana une zvimwe zvokutengesa mota unokwanisa kuzoitenga hako maproperties emumba unokwanisa kuzotenga asi imba isiye yakamira usatengese mota inda hako nemasiyewo esiwayo but mahwisisa panyaya macontracts ka zvataugwapa kuti hanzi macontracts kana kupa contract hwisisa zvakanyorwa pacontract unenge wakanzi ndosvika ndichikupa imba wasvika kuya ukonzi akomozvichizvionera ipaundi kai hauna kana basa rawati washanda sofa unogara kumba kwani kwasende kuzimbabwe kuti kuzimbabwe ndikanzana ndichiona kuti naiwe
kundoenda kupona pokugara vanogona kutipinda kugara kuno kuvarungu kundiani unoti uya come here and stay with me ndiani asingakuzivi anotokudedzera home affairs kuti kwaita intruder kuno kuyamubate munhu animaona zvasiyana nekuno kwari munoti vanhu vekuuk vanotore depression inyaya kuti social life yekuti vataurawo nevamwe vanhu vachifarawo nevamwe vanhu hakuna next door yakaugori kumbe kuno kuzvi ndikabuda pagedap handimboiti 10 minutes pasina zimba radarikapa hesanzvadzi muriseiko dhimani mogarepi totoita zvinyaya totombomira tombopichisa nyaya pacheno tisingazivani kuuk hakuna izvozvo hakuna zvekudedzera mastreet izvi mukapinda mutaundi kuno South Africa kuno kungati uri kumusha kuti ungori kugweruko kwatakarangana kurengi handimazviona zvasiyana kuuk unenge uchikuona vanhu vachena vegogo vachingodarika vanhu vachena vega vachingodarika plus vanoda kuenda kuuk mugare makaziva kuti weather iriko zvasimonati zvisu tikucheva nekutsva kuri nani guys timataura tingodira mvura tichingodai kuuk kunonaya suno kunotonhora mai mwana zvino kana vari vaya vane zvibereko zvinenge zvichiafektwa zvinogwadziwa nechando chishoma shoma chekuno kuafrica kuuk guys nyatso tangai mafunga nokuti munosvika mukanokanganiswa chibereko chinenge chatoipa uko anomaona nokuti kuno kuuk kunonzi kunotonhora asi weather iyo hatingati hedu dzedambudziko stereki anomaona you can adjust but musatengesa dzimba musatengesa imba halokola muri sei handiripo SISMELLY nyaya yemuri kutaura iyi ndeyechokwadi but problem manje neti kana hama dzedu isusu tiri kuno tichidziudza kuti izvoni kuno zvinhu zvachinja they think kuti unenge usingadiwo kuti vauye maona zvanga zvichitaurwa nemusikana abva kutaura iyi ndezvechokwadi kuno inini half salary yangu inobhadhara rent chete half salary yes salary half of my salary ndobhadhara rent nemabills nezvimwe zvimaconsult nechichi then vanhu vari kuzimbabwe they just think kuti mari iripo munhu kana uchipinda kuuk mari une mari black tax ndo chimwe chinhu chatiuraya kuno saka chokwadi kana uri munhu ari kuzimbabwe anotori nemba yake zvake anokwanisa kuraisa 7,000 for COS ina hangu handioni reason yekuuya because you will be disappointed vanhu vari kuve disappointed kana vasvika paground for macarers hakuna mashifts anonetsa and because of macontracts avo unenge vanhu vari kungosaina macontracts vasiri kunyatsoziva vasina kunyatsoverenga wakaenda rini inini ndave netime zvangu ndiri nesi but ezvinobhutsu dzacho dzakutondishinya svo kana uchiti uri nesi naye uchiti hafu yako unobhadhara rendi unombokora mari ikweyo ndochokwadi chaicho chaiso SISMELLY kunoga mari unotoziona kana waita mashifts wapisa maextra shifts manje hauchatodi munhu anoteerera muviri you find kuti every day wakunge kugara uri kubasa hauna social life hauna chii so takutopinda mudepression iya yamamuchagotaura iya pamatanga uyu saka mune mhuri yako zvakangoma vanhu kana vachiuya zvavo they have to consider zvinhu zvakawanda ende kana uri single mother foot uchiuya usina munhu anokubetsera nechild care anenge atori mawani saka ukaenda nevana ndakauya hangu navo SISMELLY but mawani chaiwo chaiwo apa une murume ukaenda nemurume aiwa uri single zvo wakatiwanawo chibamunine kunongu zvemujolo SISMELLY zvinongonetsanetsawo zvemujolo zvone ndo chimwe chingada kutudze vanhu ichocho icho vanhu kunosuka mira ndivaudze vanhu kunokwese imano kwese majara mujolo kusana kuuk mujolo unonetsa hani mazviwa majaira mujolo kuno kuti ikoko kudai ukangobuda padzapa kuti izvi kusina Africa ufungika vanda varume wekuramba zvezvo zvekunzi zvoni unonyengwa murodhi hazviko zvezvi tell them tokunzi uchifamba murodhi umongo hazviko maybe kana mutengo maybe kumachechi kana kuti kunonga kuna social life SISMELLY the other thing vanhu vanofanirwa kuziva so kana uchiuya zvako you should consider zvinhu zvakawanda iyo specially vekuno South Africa vanoda zvemujolo sereki kwai mujolo hakuna and it's true
mujolo hakuna kuUK. Saka kana muchisiya vamunosangana murodhimu vachikuti mana sisi makadiki wana P Madhure muri seiko wana Bevhu murodhimu muchitovaigino kuUK yuko mochitomeka sure kuti maenda nemadhildo. Hani maona mochitakura madhildo ndo moenda nawo nokuti mujolo hakuna varume chaivo vanenge vachifema vaya vanokufemera mugodzi hakuna. Saka mugare makazviziva kana uri munhu wekuda mujolo UK is not for you unless une munhu wekudhara wekuti uchange uchinogara naye kudhara. Zvizokuti unotsvakira kumberi hakuna mujolo kuUK. Hakuna mjolo unless uchizoenda kumarobhotsi unononga kwaya kumarobhotsi ogeza omupfekedzapfekedza omuzora nivhia ochena onaka otengera hembe kumacharity shop kochena womuita murume wako hanimona nokuti variko varungu vakanaka varume vakanaka varungu variko vanonzi variko asi vamwe vacho vanenge vari mentally challenged vamwe vacho vanenge vasina pekugara nemahomeless handi vari murodhi. Saka kana une zvinhu unogona kutora wako ipapo waya kuti come here handika woenda naye mutabhu unovhurira mvura inonyatsopisa wokwesha munhu wako dira domestic zvose zvijiki vhimu zvose imomo wokwesha munhu wako. Kana wakwesha munhu wako chaiko wogeresa kati yako tengera hembe wopfeka unoita munhu svinu wozviwanira murume wako kugara naye wekuti unenge uchingopota chizomudza kuti aiwa pasanga mautanga kunonga kuti akada kufarisa unochimudza kuti ndokudzosera kuya dzikama nokudzokera kuya dzikama anti mazvona. Saka ndati mugare masaimi veSA vanoda kuinda kuti mujoloko hakuna kana mainda motonamatira nhingikiri dzenyu zvigiti zvenyu zvokuti zvisanotsvake varume zvisanopfurapfura kuti zvikapfurapfura uko hakuna varume mugare makazviziva izvozvo. Toda kuti mudzana chokwadi handika muzivi mugare makaziva chokwadi nokuti hakuna uko mamunzwa kolati kudi mino wangu kwanzi kuzoita mari extra shift otherwise straight salary straight pay hapana mari yakawanda. Saka wozvipira kuti uchagara uri kumashifts kuya handika uchiri kumashifts kuya. Saka mumwe vaya vanenge vachita kuna depression ungatidza kuita depression sei iwe uchigara uri kubasa unozotadza sei kuita depression iwe uchigara uri kubasa. Progress endai ina ndina kuti musainda asi ndati musatengese dzimba. Don't sell your houses. Indai tengesai zvimwe but musatengese dzimba. Kuinda indai asi chokwadi chitongochitaura imi ndoitira ramangwana riya kuitira kuti kana mazosvika kuUK kana zvabhaja mozofunga live inoi kuti asi zimairi yarakamboreva paya hanimona. Saka ini kwandira simisa chavo musauyeka kana masvika uko vana shumpress kana masvika uko muchiti moita izvozvo musazodzoka mutika kumariti onai kutamba ikoko mutsvage matiketi mega mudzoke moga because tinoita mamboudzwa matips pana imoda kusvita vana chamangwingwingwi vakangwara hanimona. Kwanzi mujolo futi wakanoita apa rensi aiwa mamoyo mujolo wagara unongodiwa nemunhu wenyamazve. Munhu wenyama neropa rinomhanya anotongodawo mujolo wedza wakaneta wedza hauna. Once in a while mujolo unongodiwa. Hatinoziva kuti mukadzi anofamba mota kuti ifambe ikwire mumakata imhanye idii inenge ine oil handitika nedhiziri nepetrol handi. Saka mukadzi anoda kupota achimbodiriwa petrol fuel handiti saka once in a while mujolo ntodiwa antoona. Saka musatengese dzimba ani muri kunzwa musatengese dzimba please don't sell your houses. Kana mchida kuinda itai dzimwe minzi kana wawana mukana wako kuinda find other means to go but siya imba iyoyo yakamira panzvimbo yakadaro hanimona. Ndo chokwadi chiripo take it or leave it asi ndo chokwadi hanimona ndo chokwadi chiriko. Saka imazviwira vanoda kuinda aiwa famba henyu muinde mufambe zvakanaka mwari wakuchengetedzei kana moinda mawana mapepa enyu ayo mufambe muchinda. Kana wanzi 7,000 iyo COS kune vamwe vatonzi 10,000 cheko kana unayo wati woda kuinda inda asi kupanana mazana kwakanaka cheko ukaona une 7,000 10,000 pounds for a business haungambonyuri ne 10,000 haunyuri never. Uenda kumakorokozo tinotenga gold kochindisa motengesa kuRBZ tu animona. Vane voita zvemadzirije izvozvo zvamunenge motoita asi nyaya imwe yechild mind handimainzwa nyaya yechild mind kuti nyaya yechild mind ayo kwakaomoko vana pakaipa kuti vana pakaipa kune kukusira vana kwanzi zvinodhura zvokuti vasikana nebasa izvi kukuningiko zvinodhura zvokuti saka namoina mufambe zvakanaka vasikana
muzotiudzawo kana masvika kuti mugere sei, how is UK treating you, sezvo muri kushingirira kuti sitinotoenda. Intai vasikana, aiwa intai. Komadii kutsvaga imwe kumoko kuinda, nokuti kana kuUK kuchinzi kwanetsa, surely hasi nyika sizanetsa. Andi unogona kuindawo kunana Sweden uko, unogona kuenda unana New Zealand kukutaura uko, unogona unana Germany uko, andika kunenge kuchiri nani, unogona unana Ireland kunenge kuchiriwo nani, hanimaona. Unogona kunana Australia kunenge kuchiri Canada, kune dzimwe nyika, America, hanimaona. Unogona kungodaro ukainda. Zvikakuitira kana UK ichinzi endai, ina handisi kuti musainda zvachose, asi kana kuchinzi kwakunetsa tsvakaika kumwe kuenda. Tsvakai kumwe kuinda. Hanzi naChiera, uyai muchiziva zviri kuno nokuti hatidi kuti mupinde mutsekorendi dzatakapinda. Handi maona ari kukutipai zvakasangana nazvo, kuti imi kana masvikako musazopindawo mune tserengwende dzavakasangana nadzo, imi moti toda kunozvionera. Apa zvanhu zveSouth Africa zvine nharo sei? Zvanhu izvozvizvi zvine nharo. Kana zvasvika kuzvotanga kuchema kuti ndibetsere ndoda kudzoka, wangomboenda nodista kuudza kuti hakuchaindiki uko, kwakunetsa. Kunetsa uko hakuchaindiki. Tita tataura pano, iwoti handida nozvionera, simply kuda kungoisitera kungonzi chete vari kuUK. Inyaya yezita, aivo vari kuUK vanokwira ndege one day 24 hours vakagara mundege vachienda kuUK. Ndo zvega zvamunenge muchingoda. Hakuna chimwe kungoti veukama kunzi wakaenda kuUK kuraramira vanhu. Ndusara chokwadi kuraramira vanhu. Kuti vanhu vangoti, mukureva Sofia wakaenda kuUK, vanhu chabuda kuna, asi kungoda kunzi uri kuUK chete. Uri kuUK ndo wedzera uri kungoda iroro. Hello Kola. Hello Kakali. Yes, what say? Muko maswera kwenye magari. Taswera isu maswera sei? Hapana, kumene ndikuteera akula izika. Zini muwalale ndo UK iko. Wakatoenda? But andisandaenda zvangu but ndakuenda. But as for me andisika the way zvamuri kuona namba dzangu orera handisi kuZimbabwe handisi. Handisi kuAfrica. Ndaimbo vane vana kuno. Vana I know kuti it's not an easy thing. Ndakatora navo ndikavadzosera kuZimbabwe boarding school. And you know, I thank God kuti at least ndine munhu anotichechera vana zvekati mama wangu ariko handisi. Saka ine ndokona kana wanda zvekuenda kuUK zvika. Nawe unoda kuti ine ndisiye mwana wangu handite same. Ndo panozoyanyedza trick kuti vanhu vasafe ipapo. Nyangwe at least ukambosiya vana kuAfrica uchiprovaida zvako, at least ukanya kushanda 2-3 years, maybe unogona kuti ndichande kuti unenge uchikoza kuti uri one. Kana uine murume murumewo like hanzvadzi angu ngonje ako nemukadzi wake. Hanzvadzi angu aida kuchita zvemaoffice work. Tikati aiwa kana yamhirika itai zvimakosi zvana building, vana woodwork, vana metalwork. Nekuti ndo vana plumbing, nekuti ndo mabasa ekuti kuvarume etisi kana uri dependent, like iye ari dependent pane mukadzi wake handiti. Saka kumurume wamati kuti chiita mabasa ana plumbing, vana building, ukakuvarizochisa certificate chako, etisi zvinoita nani, vana mombosiya kumusha. But inini hangu ndinoshasa UK as a stepping stone kuenda dzimwe nyika. Like Australia ndokune moyo wako. Ndokuoma but ndoyazoti as long, because what I'm trying to find out, vana Australia nana New Zealand, it's like one of the cupcake kupa like PR Indian citizens. Saka what I want to say, at least vana vangu vakambogara kuZimbabwe ndikakwanisa kushanda, nyango ndikakwanisa kuita citizen yeku even after 5 years, ndozoitira vana vangu. And for chandimira kuti ndinyatsendireko is for the benefit of my kids, not kuti like inini ndinonya kugara abroad. Kuti ndisi vanonga vazvoita macitizen eko, nyango ndikazodzoka muZimbabwe vana vakukwanisira vachita life yakanaka. Imwe life imwe chi is okay at least because life yavana in terms of education vana kuZimbabwe zvichachokwa zviri kuita zvichioma chenye kuzoti zvinenge zvakamira sei. At least vakazongoita macitizen avo zvoti pavanozongozoti vakaenda kuAfrica vakada kuchienda zvinenge zvaanani. But zvivana winini kuti variko muZimbabwe taimbosukuri vakuti munhu famba nevana vako ndikati hamusi kuziva situation ide abroad. Because child mind anenge achienda kuti salary yakaita kunge yangu inobvepo. Ini ndiri kuda. Saka zvichireva kuti kusaka ini chikundinetsa ndechekudai. Kana muchiti child mind nemind inodzira kudai. Vanhu variko vari kutambura vakaenda nemaCOS ashugune kuti vafanira kumbopinda mudzimba vachengeta vana vamwe vanhu vachipiwa mari dzakareba idzi.
bhanja maybe less than kana $600 kana $700 pamwedzi unenge uchitambira mari pamwedzi kana kuti pewiki like for example rega taure example yangu inini kuno kwandisika like wamwana ndamaisa kudaycare and aibva kudaycare kuma4 asachazoda kuti child mind after because ngwandiri kusanda day or night anditi achazoda that child mind aka aine nemwana just like for 4 hours but at the end of the month ndamupa 600 so I calculate kuti mari yandiri kuendesa mwana kudaycare nemari yandiri kupa child minder ndozoti ma-expenses especially gasi rinodhura vecho especially nguva ino yechando UK akutorwerera kuzvoita side business saka ndakanyatsokalkuleta ndikagara pasi ndikati really ndakayatsozvita because mwana ndine vana 2 mumwe wacho ane 12 mumwe wacho ane 10 mumwe wacho ane 6 izvezvi vesi ndakaisa zimbabwe la7 ndikati mudiki mayangu makaramba kuti aende kuboarding but mukuru ndakamusa boarding school ndikati zvitori nani pane mari yacho ndenge chiburusa izve ndinosara ndaa nothing and pavakaenda kuzimbabwe ka I can tell kuti ini ndienda kuzoti wamunhu mukuru unotombotsanya kudya kuita sekuti ubatanike I can tell kuti I managed to do something kumba kwacho handiti ndatoenda kuti vanhu vari kuda kutraya kufamba handisika it's good kufamba for the benefit of your kids for their future tomorrow handisika because hatikunyamboziva kuti zvichaemira sei nesituation ndiri kuitika kaabu handiti but mwana chimbosiye utange waenda wega kana uine murume itoti murume aite zvimapiri inomabasa emaoko kunyanya vana plastic yatinoshora tiri kuafrica nemunabuilding ndo mabasa ane mari manje kuabroad iwayo office work kazhinji haitorina mari pane mabasa emaplumbing nezvokuvaka izvi moenda muine murume nemuetisi mukanodya ka1 room kenyu muchiita 1 meal per day muchishingira kuti this ngatidai zvitombori nani but ukatanga wapukutana nevana problem yacho zvinenge zvakaoma hey takaipa aiwa thank you very much kola kana mazomaigireta mufambe zvakanaka kana maenda kuaustralia ndiri kutoenda nega yangu vanhu vakatotsuka kuti ndiri kutoenda ndiri ndonga newo vana vari kusara kuzimbabwe because munhu asamba nevana ke ndikati ndiri kuziva nhau yangu handiti because handingamboda kufadza nyika yese kuti ndatapurana nevana nekuti zvasiyana vamwana abroad kuno kunonetsa kuti child mind yacho ukaita zvefana vana vanotorwa nesocial work apa kuti mwana kana we10 years haungamusiye ega mumba saka inini hangu pfungwa dzangu like pfungwa dzangu pandikati at least vana ndasekwa kuchikoro at least vari kuenda chikoro zviri nani chii ndikazopfungwa dzokwanisa kuma14 years 13 years ndayatsopesa ndakati at least maybe ndanyatsone mapepa like ine zvatogokudza kuti ndiri kuita UK as a stepping stone because nyika dziri kunyanya kunetsa kupinda direct right my sister kana wafamba zvakanaka unotionerawo nyaya child mind ke ndinongoti ivo vaya vari kutambura vaya pasina zvokuti government munongotaurirana kavo yavo shanda zvavo muchivapa iwo ma500 iwayo nditori 500 inobhezi sa munenge muchida kupa mari pamwedzi minoda kupa 200 pounds pamwedzi chimwe chinhu chiri kuitika nevamwe vanhu kavadangoiteko kakushaina kaike ngoti ini kunofamba nevana vangu venu haizi nyore kuti tanga waenda unonyatsostetla usaitire vanhu usaitire life yako kuti vanhu vandione kuenda nevana vangu tanga waenda unonyatsostetla then ako vana wozotora ukavapa my certain age zviri nani right asi mimiwo mukazotora vanhu vanobva kumusha vaya muchivati ushande basa panapa kuchengeta vana zvekutaurana zvisinei negovernment ukati mimi ndida kuzovabhadhira mari zvisinei zvinotongonetsa inini like for example kuno kwandisika like maSouth Africans they are very lazy people for example vamwana ezikuindika child mind maSouth Africans they are very lazy people so sandoanenge kuti that child mind hapana sisimendi paunopa mari iri less than 500 kana 600 at the end of the day apo mahours mangani iwe uri kutambira mari udakobhata ende munoziva kana utori nevana it's an obvious case kuti uri kutorenta imba iri right wokuti vana vanyatsogara vari free hapana pauchandorenta ka1 room ka1 studio room hapana saka maexpense apo gasti especially like kunoko nguva yechando is longer than angendo nguva yechando yakarebesa ende chando chekuno chacho is even worse than kuUK then uchiona kuti gasi tisati tataura zvemateksi kana zvechi gasi zvisiri gasi
zvakaoma because heating system 24 hours a day uine vana. Saka manje kana ungori wega uchibhotaka kushingirira uchienda kubasa malong hours edu unombosiya kudzima heating system. Wamboseva uchibalansa zvinhu but kana ungoti ini nevana vangu ndopaunona kuti zvakaoma. Saka kuroja 1 room imari kuUK 9 kuroja hangu 1 room yangu imari. Iko kwa UK yangu panengotarisa ndaiona like izoma 800 600 but kana nditaura kunogoka like 1 bedroom studio 1 bedroom ringe ngori kuti 1 bedroom rongoita like ka lounge wokamwe ikaika marume kunobva ananyanya kurisa kunge kwaafrika ka mugare mazvizira izvozvo like kuno 1 bedroom depending nenzvimbo yaunenge uri but at least pakachipa unogona kuona zvema 400. Hey. Zvino kana wane vana wakutoda nzvimbo yakatambanuka chimira maybe yatova 1000 but yauda kuti rent. Kwai 500 pounds and above 1 room. Chuhi. You see. That's why you vanhu vari kumigrate kana uchizango kuti une vana ende une munhu anokwanisa kusara une vana vako zviri nani. It's better kuti vana vambosara umbonohasira iwo nemurume wako mumbohasira ende varume ngavangoti inini ndinoita white collar job kunoku kwaafrica ngavaenda ari padependent yemukadzi zvitori nazvo kuti achisvika anonoita zvinhu zvemaplanting izvozvo zvekuvaka izvozvozvo zvekudriva ndo zvitori nemari kutodarika office job yacho katiri kuvanhu because maplambers anozi maengineers mabuilders maengineers so you can think kuti kana uchizi engineer that is mari yako itori a bit higher mazvona saka at least unozoita something but mukada kusangana kukumbana nevana akaoma. Right, thank you very much Kola maita basa maita yenyu basa Kola. Thank you my sister. Kwanzi musaenda navana zvokungobva mati nevana ka1 kudai yava Kola kwai ndakadzosera vana kumusha ndaona kuti zvisvo mazimba kwai munoda mari munotoda 600 pounds yaanenge achitotambira iyoyo ndiye anenge achitodawo saka guys pakaoma ina handiziviwo asi ndozvokutagwa nemakolasi. Haya pakaipa information akangwara teerera. Hello Kola. Hello SIS MELLY makadizve. Ndiraiti muri sei? Ndiraiti munozana ndakuita mutombo ndakati ko SIS MELLY vabhuta kusira kuona papati. Ndosaka mirai ndokusaka nezuro ndakafoneka nawo neku UK kwai SIS MELLY umwe kwanzi vanhu ndoshanda navo vatiwo ndotaura naSIS MELLY fona uwe kuti vari right here kuenda kurwa kudai saka anofunga kuti toshanda sei kuno ndikati mopenga hereni saka zvikanzi SIS MELLY hamutombozii impact achingodropa foda vanafoneka nokanzi SIS MELLY zvamunoita zvinambonaka magumisa kuoneka musoipatiko zvinamusika kutomboonekera mozoti tinotofa nedepression izvo zvisio kumabasa saka ndaanza kuzviunderstanda kuti no man ndakuzvibhelieve yako zvinoti no is true depression inokubatai kana muchishanda. Inonyazobata inini papa pananda ndachitoti nasaka kuone ndikutsvaga kuti SIS MELLY what's wrong is everything okay. But anyway inini tisu tiri kuno kuzvedu chandikangotaura ndechekuti isusu tiri ma20 years and above taakuno kupingwa yakareba. Aiwa ndimave nemari makaenda kudhara. Ini now suggest kuti vana ngavauye variwo panoti munhu ane 40 something years makore andinawo I can't imagine myself kuita mashifts aya anorwadza kana mine vana I think better kutotumira vana senge like for example mwana wenyu musikana wayo ndo mungatotanga kutarisa kuti pfekedza vaende variwo because vanosvika they can adjust kana uri mwana wechidiki it's easy kuti unongogona kungopinda mukarumu mungodai ndo zvatakaita isu makore atakauya waigona kupinda kana kurara kana kungowana rumu pamusoro peshop otoenda ipapo tichitonodya kune sehome kwataishanda ndo masedzero ataitoita tiri vana vadiki maona but kana wazoti kurei manje wazoti kurei nyama dzaakurwadza kudai so shift saka hakuna here mapurazi ekuti vanhu vasinawo chikoro sana Phoebe ane vakashanda kuti mapurazi ekuti vanopinda kana handinoona like kuno South Africa kune marestaurants ndo kunosikama kunoenda vakawandawo kumapuraziwo kumagrapes kunonoka magrapes kunoendawo vamwewo zvichidaro hakunawe kwenyu zviriko but manje kunouka visa rakouya naro harichinje that is saka kana ukouya uri wecare haukwanisi kungoswitcha from care to something else unenge wakutoapply from scratch saka unenge utorarama uri care kana dziri 5 years ende zvamuri kutaura kuti usatengese imba izvozvo it's very true because let's say wapiwa visa rakuri 5 years okay maybe after 5 years unogona kuzowana citizenship or whatever the process
but 5 years is a long time. Hauzivi kuti chichaitika in between that 5 years. Because munomuka small thing kanogona kutokunyimisa visa. Kuningirikina kuita zvikwereti chaizvo usingabhadhari. Zvinotokunyimisa visa, zvinokunyimisa citizenship. There's a lot of things. Maona zvinozokunyimisa citizenship. Saka unogona ndasvika obva wadai pamwe pacho utombozoti unotozozviona manje wakuapply. Paukuapply citizenship bye vakupull out wakambodai wakamboita traffic offense kupuwa ticket respeeding. Zvinhu zvakadaro so zvinogona kutokunyimisa citizenship. Wakuita futi dzimwe 5 years uri mukeya memo. Iwe wakauya uri 40 years dzandiri. Yapakaipa kwaine mumwe chero zvikana sei ine handingambofi ndakarega kuinda nchiti kwai ndomira South Africa neZimbabwe asi naimi South Africa yachambonyanya kuoma kusvika papinga ataura chokwadi vari muSA imbofona iwo. My sister, thank you very much nekupainput. Mira timbonzwa nokuti hatingafananidzi SA UK Australia neZimbabwe. Presently Zimbabwe kwacho kunenguva hatizivi kuda maybe kusaigarako techinose zvakaoma sisingaiti. Rega timbonzwa vari muSA yavo kuti zviri kufamba sei. Wapumba exactly. You can't just switch from another one job. And ndakakupa basa iwe kana rikuta care kuchengeta vana vangu muno ndakabatwa kuti kuchengeta vana vangu kushanda illegally. Inini wacho ndinotopuwa kana 10,000 pounds fine yekupa basa. Maona saka you can't just work anywhere. Ish pakaipa. Right, thank you very much my sister. Gatimbo vari muSA tinzwe. Imi vanhu vari kuSA munowana makumbo ehuku kunoko. Makumbo ehuku muWaterloo anenge akazara misoro yehuku muWaterloo 10 rand zipaketi rakadai handi muri kunzwa matumbo ehuku handi munowana zipaketi rakadai so 15 rand handi mukuku mukuku wako 300 rand pamwedzi. Hello Kola. Yes my son, say did right uri kupiwe Botswana. Sorry? Uri Botswana? Yeah. Pakamira state Botswana. Yes. SIS MELLY. Ndauya unyaya yangu. Ndanzwa nyaya dzeku-UK dzanetsa. Tine vamwewo mai vakabva kuno kunyika ine yeBotswana kwatiri kunoko. Vabira vanhu mari vachida kutsvaga mari yevhisa kuti vaende kuUK kwanetsa uko. Vakaba mari dzedu isusu vanhu vachikolekta mari. Ini navo ndakabirwa mushure mekuti vati varida kutsvagira vana nzvimbo because munongoziva kana uri kuno kana usina papers akakwana vana havadzidzi zvikoro zvegovernment. Saka ivo vaitawo izvozvo zvokuti vanobvisa vana muzvikoro izvi ndokubva vatora mari dzekubva vakolekta pavaenda. Ndakatoona kuti handisindoga takazoona vanhu vazhinji vakuita come out vakubuda vakuti amai ava vakaba mari chichichi wati ndokubva vaende. Takazongoti vatobuka UK vatoposta SIS MELLY vatori mundege makasara makakuona mupikicha vatove mundege imavapa mari. Tavapa mari SIS MELLY tichiti zvozizvo zvinhu zvedu zvakuita hatakutsvaga munhu nhamba dzake dzekuno dzingapindi SIS MELLY. Ndopatakazonzwa nazvo kanzi kupi mai avaitoapply izvo zvemanurse aids zvokuenda kuUK zvekuita zvenursing izva zvokunetsa mazuva ano izvi. Takutozoona mapikicha vatori kuchando vakapfeka mabhomba jaketi ekuwingi. Zvinenge zvotambika my sister zvino zvakatoitika muchabhodii muchavawaneti vakatoenda makatorerwa mari. Iye ndakatorwa 1,000 pula. Kuti vamwe vakatorwawo ma4,000 vamwe vakatorwawo ma1.5 takawandisa kuti munhu 1. Ndo mari vakatokurisa ndege kuinda. Ndi vakachiudzisira izvo vepo. Saka munhu akanga ari busy zvake kutoita zvake zvekuenda iko kunze kwenyika achinyebedzera kunyaita kuti batsira. Asi vaZimbabwe denga ndio rekudrowa chaiko denga njena rekudrowa sho ngasiya utorera vanhu kuti mari kuti uinde kuUK. Ndi zvakawo. Ndongoti kwaari aketsisi matumba ka haumbofa wakata peace nemari wakati. Aiwa ufu wakabudirira. Aubudiriri. Aubudirira. Anzani matumba. Tozowana namba dzake dzeku-UK. Kwakuti munhu ko haufa pamadhiri munhu kwakubva abloka. Ko unozobloka sei wakushando kune mari dzinoshamisa. Atongonzwa kuti vanhu vari kubudirira kushando chii. Saka akazoti bloka abloka kwese
ukangotaura naye chete akaona nhamba yekuuye kuno kuafrica akutobloka. Zvakaoma. Waiti akomira atongoti edu haana akichaanowana musiye yakatodla iyoyo zvichamusungira play kwakaenda ikoko murege yakadaro. Okay, thank you sister. Thank you my sister. Right. Tikutaura nezvenyaya yevanhu vari muSA vari kungomanya je toda kuenda kuUK toda kuenda kuUK. Ndandiri kuti inini muno mumatumbu kuyoti lu azere. Makumbo ehuku marana away azere. Misoro nemitsipa zvizere 10 rand chai 10 rand ushoka kumbira munhu paroda kikupa 10 rand tsili 10 rand anokupa antoona haungakumbiri munhu 10 pounds akupa asi 10 rand paroda kumbira munhu 10 pounds nditengero sichevo anokutengera antika right makota munongodla makota mavillage zvina kuno kuchienda kutoilet aritika kuno kuchinhu chinongonesa inyaya yeviolence chete violence ndo chinhu chega chatingangoti kuno kuchinotinetsei andimaona asiwo sometimes something chekuti ameno kuti ungazoitawo sekuti utrai kuavoidawo zvofamba usiku nekudidi nyaya dzeviolence twiza yaya muno makuno 8 rand kutenga zi2 lita retwiza riya wodhudhuzira zvako uchinwa tiza rako riya anomaona wapedza wozvivatira anomaona nechingwa chako pekugara komotini yako ukaona mukuku wako unenge uright kana jura stop nonsense jurawo utogona kuwanisa kuma 700 rand stop nonsense asi mukuku kuma 300 to 400 kwakachipa kudaro zvinhu munoda kuindepi kunodhura zvinhu muda kuindepi aiwa don't worry kuti zvemagetsi zvagadziriswa izvo kwava naminista munyuwana kuti no matter what magetsi don't worry manje apa sorted kwakaiswa minista munyuwana anotika ari kufamba nenyaya dzacho anditi saka fusion inoita 4 rand chaiyo kunoko anomaona moto mwamo saka muda kuindepi nai muchisiya mahlo akazara muno aya wogara muchimukuku chako pc yako urimo muchiuchinda kubasa muda kuindepi nai. Hello Kola. Hello sis Mary makati. Mushekuri sei? Tiri nani zvedu. Ya tiri muno South Africa. Zvakamira sei? Sis Mary titoripo pachirongo chekuda kugadzira kuenda kuchana. Zvinopata tonzwa maita live wamaita zvakanaka. Sis Mary atidi kunyepera kunzo kuti tiri kutambura. Tiri kudzungaira. Saka mukaona zvinhu zvachona zvakatodaika unobva watoshaya kana kupererwa kuti woti zvinezvi kana tikati muno muSouth Africa machona tiri mosisimeri kana izvo zvukabata kamari kacho mari yacho yauri kutambira hongu tinenge tiri maillegal foreigners mari yacho yatiri kutambira ezvino kutotenge hupfu chayo 10 kg ya 120 apa mari yaunenge uchitambira pamwe uri kubhadharwa 2025 mari iripo transport hausati uenda sisimeri ndikakudzai pandakamboenda kumusha muna December ndanga ndaunganidza mari yangu ndikati regai ndichienda kumusha zveSouth zvandinetsa ndipamwe ndikambonova nechekubata kumba zvinoita zviri nani ndakasvikako kuZimbabwe ndikavhura musika sisimeri ndofunga pandakavhura musika wangu ndakatosvika pakudzoka handine kana kutombotengerwa kana zvinhu zvinosvika kana 50 US. Musika waitengesei? Ndaitengesa mabhurei zvemaruzi nezvekurukwa musoro kusvika nekubhadhara nekuiswa pastendi zvinhu hazvine kana kutomboita pushi. Ndamurungu ndandisina kumudza kuti handichadzoka asi ndakangomudza kuti ndikungoenda ndaiti ndimbonoona situation iri paground ndo iri kutipa kuti tidzungaire kuti nhasi vanhu vazonosvika mukati mekunoitwa kushanda kwakadai kunzo vanhu vari kutambura sisimeri hatizivi kuti mangwana kunenge kunyei. Saka uri kugara kupi kumuni? Saka uri kugara kupi? Ndinogara kuPort Elizabeth. Port Elizabeth, alright. Saka mafunga kuenda kushandweni? Titoriwo murodhi kuda kumbogadziriro kuendako kuti muta chikoro chacho cheRed Cross chacho makatita Red Cross yacho tichiri kutotanga kuita. Alright. Saka mozodii kana podiwa tiketi modi motengesa imba? Aiwa zvekuti titengese imba ndingati zvinhu handina imba handina kana chandinacho ndichitongoriwo just musikana
achiri kumbotsvagawo nekuhasela nekushanda. Okay, saka uzokutsvaga tiketi unoriwana sei kana uda kuenda nazvaita. Saka ndati kana zvaita mozoona kuti moita sei kuti muwane mari yekuti mutiketi kuti muende. Hello, uri kuninzwa? Ndikuti kana uri kuti wazowana visa nazvaita wabuda wawana COS yacho unozongotsvaga mari transport kuti uinde ako handiti? I wish you all the best mnyina wangu. Zvindurushiya kuti uyo kunditi pane munhu akandipromisa panapa kuti kuno ichiyuko kuSweden kune mabasa ekumabhedha. Dei matoenda zvenyu ikoko emubhedha emumahotera epai. Dei kuri kwamakatoenda ikoko. Kupi zvino kaningosikazive kuti zvinhu zvacho kuSweden kauku nokuti kuSweden uko. Nokuti kuUK uko amen. Ndikambofonera munhu yembodona, ndimbomufonera. Bodeni. Utoka ngondipromisa panapa. Inandi munhu guys, inandi zvidi zvoti munhu yamutinipromisa zvinhu zvenyu nemandoendoudza vanhu vangu panapa kuti guys gadzirirai kune kuchabuda zvinhu zvida kuitika kuti vanhu vaende kuuyu. Wobva wati nyani totomufonera pano palive. Tukana wakanditarisa ndizvozvo. Hello kola. Hello. Yes, kuri sei? SIS MELLY murisei. Musheka njani? Ameno ndafona pa namba 0. Ah, dziri taurai fast unoda kufonera. Sandakangama. Inini ndiri muSouth Africa SIS MELLY panyaya yamuri kutaura nemadhayaries apa. Ende inini ndoda kungoti hangu varipo vanhu vanoda kuenda kuUK. It's fine, hazvisi wrong. But nyaya inoitika SIS MELLY ndeyekuti it's not like zvese zvatinoona senge zviri right. Tiri kurarama muno muSouth Africa. Inini hangu according to me chero zvikanzi kuri kuendwa mahara handisi kuenda SIS MELLY. KuUK ka ngatigare kunewe. KuUK siya makumbo ndiri muSouth Africa nditori bhonda makumbo ekudai izvi kudai parutsa saka rangu ramakumbo hada ndoenda kuUK kunozogwaita kana zvaatodla makumbo chesi chikuru chikutorarama so hatidli muriwo todlawo nyama chero ndikadla riri gumbo asi nyama kandadla ndatsengawo bhonzo ndendisina kutsenga bhonzo isina kudla nyama ukaimusiba chero kaimusiba yowadla nekuchitewo ndadla nemusiba chikuru ndaruma inyama test inyama irimo exactly SIS MELLY ukada kusina kuserekeza mama yangori pressure iripo yangori pressure kuda kwe wakaenda kuUK zita rekunzi uri kuUK ipapa pressure yekuti uripi wakazoenda kuUK uri kuitei aiwa pachabudi pressure taura zvenyu muSouth Africa varipo vanhu vakunyanya kuchema but mukuraramika SIS MELLY tinongotyira nyaya dzeviolence idzodzo but inini according to me on my side aiwa ndiendi ndavaperawo vese kuenda UK. Isiri muno guys itira choka ndida kunyazo indiri kuira nemunonga rufona apa isu tirive muno guys chero mukaenda mukanodla oxtail kuUK isusu kuno kuti change chidla mutsiba yehuku chikuru dzose inyama handifuna kuchinzi this one is a chicken neck and this one is a beef oxtail asi inyama ka handivazviona chero ndo zviri important chikoro vana meva chimboenda kuti kuno wakachipa ikoko zvichitofaya imwe nyaya SIS MELLY we have to learn to appreciate zvatinazvo izvozvo as long usiri kutambura zviya zvekuzonzi wanyanya kutamburisika masituations evamwe vanhu vane pressure yekuenda masituation ekuti munhu ari kutorarama like right now ine ndinodzidzisa vana vangu vatori kuboarding school inine murume tigara muno muSouth Africa but ndobva ndaita pressure yekutopitizela kutoti ndinonda kuenda ndachayei of course handina zvese but I have to appreciate zvandinazvo iwe inonesa kutambuka handisi kuti hangu zvinhu zvakabatana muno muSouth Africa uri kunzwa but I think as compared pane zvandiri kunyatsokuona ini zviri kubuda nepachando apa kapa vanhu vakaenda kudhara ndo vakachanza ndo vakaita upenyu vaipo zvino chokwadi nhamo chaiyo zviri nani kukuta zingizigonyera pamwe ndongosokola ndiri muno handiona unosari muno ndakuzama dhiri ndikabuda ndakadai ndinochigwina ndikabuda ndakadai ndogona kuchigwina kana kusachigwina nditoziva handiona zvokuUK ndinodhila kupi naiwe sesi unotangira pai kondonukwai unodhila pai kupi hakuna mjolo hakuna mjolo kunozati kuno kuzourandisira kuti kuno kune heatwave nasi zvakaita vanhu vari kutekesa mvura yakafuriza mastriti izvo zvikuna ndikabuda dei ndisingatyisa ndabuda ndine pamarobotsi muone vanhu vakaita laini kudai
nezvigubhu zvavata mumafriji ende mvura inotengwa by the way. Munhu wese anenge achifanira kuti akanga achitenga mvura 10 rand, iyo mvura ivaitenga ma3 rand ka 10 rand 10 rand. Vanotenga vatengesa munotenda pazuva ndofana chiri 700 chaiyo yemvura. Ndinoziva kuti zvino kuUK ungabvumidzwa kumira parobhoti uchitengesa mvura. Utosungwa mai mwana ukatovarwa kunzi paUK wamira parobhoti pani uchiitei. Hazvitodiwi mai mwana. Izvo ndikati ndinotenga chibage chiri mazuva kune chibage ndichi chibage mumapurasi kana kuti chibage changu mumapurasi ndikauya ndototsvaga chiposto changu apo ndotogara pachiposto ndakutogocha chibage mota dzichomira dzichitenga ndakutoziva nzvimbo. Hatoona kuUK ungagocha chibage ungasosera wasungwa nehome affairs. Ende chimwe chinhu chinoitika tisinei vanhu vakangoziva kuti mwari havana kutipa zvakafanana. Vamwe vari kuenda kuUK kwacho vasina chinhu vari kutambura. Chaiko vakawanda zvikuramba. Zimbabwe nevari muSouth Africa vane zvinhu zvavo. Vangani vari muZimbabwe vatori nezvinhu zvavo, vari muSouth Africa vane zvinhu zvavo. Zvimwe zvinhu ngatirege kunyanya kutorwa nepressure. Hatisi kuti vari kuenda vari wrong, vari right. Cool time. Zvimwe zvinhu Matengero ari kuita cool time nhasi. Cool time matengero ari kuitwa ice cream cone. Matengero akanene shiri nevane zviri kutengwa singaiti nhasi. Uenda kuUK unotengesa ice cream yokupi unogara uchingona yasino. Ino cool time vanotomboziva. Hakupisika. chokwadi togara chokwadi tisinei ndikakutaura ndini ndinoita zvokutengesa pamusika tisinei. Murume wangu ndiplumber muno muSouth Africa. Asi life iri kutoendeka. Hatina basa rinoshamisira, hatina mari inoshamisira, hatina zviripo izvozvo. Tiri kurarama zvakanaka. Hatingachema, hatingacomplain. Tiri kutorarama saka peer pressure. Ngatirege kunyanya kutorwa nepressure stereki. Hanzi peta unoita street kid kuManchester. Then unoda manje kana street kid kuUK unotofa. Unotodzoka uri mukofini mai mwana. Nokuti hakuna munhu anokucheuka. Anokucheuka kuti akudzise kuno kwakutorina. Zvine zvinasimika wakusimira street kid munoti ngati vatakura itini vakaenda muna munendzva vaende kumba. Moyanga nditakura ini. Zvino iwe unotofira ikoko ukatongotsakatika kunza mhere kuti vakaendepi. Apa slash machine sisi bridge nditengere slash machine nditengese mabukune hitwe kupisa singaiti tengesa zvangu maslash yangu mutsvaga chipo changu chokugara tengesa slash machine zvezvi madrinks majuice aya zvezvi zvitofaya ene nangu tisina ndakoti ndikuudzei ndakondipondubhetoya kuti nandisenda chero ndasvikanzi mahara chero zvikanzi hakuna chinodiwa ingopinda mundege uindi handisenda ndege ndaifira ndienda kuZimbabwe ndidzoka. Tobetsera kutakura zvinhu zvanu nakunda kumusha muna Juni mabhazi emahara aripo. Kana muri parunda muna Juni mutiudze tiuye kuzokubatsira kutakura midziyo yenchisa mumabhazi tichikubhabhaisai chinda kumba. Tinouya vari muRustenburg muno mupaHellenic Hall apo ndokwamunoenda kunyoresa mastay enyu vari kudzokera muna Juni kumba vari kuda kudzokera neproperty yavo paya. Tinotouya kuzokubatsirai kupusha mawardrobe nemafiriji tichiisa mugumba kumba kuti zvigare zvakanaka muinde kumba. Isi tusara isi toendepi? Tusara kola isi munochenda zvehopa tinotorovana muno tichiindepi isu tinotogwa zvibhakera kuti dzingatindepi tiri vanhu muno toindepi. Hazviiti. Thank you very much kola ndikatimbonzwa marufona. Guys tinokuntofiwa kuti ndisakupi kana muno isu kuti kunongoendwa kumusha just like that. Hello kola. Hello SIS MELLY. Muri sei kola? Tiri right. Isusu hedu tiri pamuzanza. Pamuzanzi zviri sei pamuzanzi? Pamujolo? Haiwa pamuzanzi panonetsa nemujolo asi hedu isusu tinawo baba vari kukumba. But when it comes to kuinvest kuUK, isusu kumba kwedu titori pressure baba namai kwete zvekutamba. Zikuda kuinda? Toendawo kuUK. Okay. Tikatarisa isusu mari yedu yatinotambira takombaina nababa tobhadhara marentals, totenga chikafu, tobhadhara makreshi emwana one-to-one, tobhadhara transport dzevana kuenda kuchikoro. Vana vanodzidza chikoro chemaZimbabweans, vanokwira kuenda kwavanonodzidza. Neschool fees is about tinongobhadhara pagore yese it's about 20 something thousand rands, of which tienda tasati pagore tasave about 50,000, maybe tachitama around from 4,000 because tazobhadhara zvese izvi tinosarwa nemari like 4,000 rands tobhadhara round. Apa nopera gore
pa maybe tendiri kuma 40, 45 or 50 yatinge tinayo chobvisa 20 yatikuti akubhadharira vana school fees 2 chete kadiki kacho kekucrash is about 5 point something yegore rese vana vanodzidza zvicrash zvekungoda izvi hazvisi zvicrash zvinodhura zvinobhadharwa ma 3 point something pamwedzi or 2000 ndoma 500 600 pamwedzi azvinobhadhara saka unototi endorejeka ndabhadhara mari dzese ndapedza ndazobvisa 20,000 pa 40 something yandinayo ndosande 20 that 20 yo haichokwani kuti ndiende kumusha nevana ondinoita project ndichopesa kuapa kuvaka ndikutongotatarika izveso saka ndotoona pamwe tikatoenda kunge zvinotoita nani baba vakaenda tikashanda tese tikakombaina mari yedu tobhadhara mari rentals toita sei handihanzi zvikoro mahara vana vangoenda kuchikoro mahara then kamari katino tikangoshanda tikashindira kuseva kana 1,000 pounds kana ichisevheka inini am ready I can go anytime tori process because anytime zvinogona kutongoita baba ndo vari kuenda inini ndo vari kutanga then isusu hedu nevana tozotera 18 madependence saka vanotora pamwe pacho zvinogona kunge pamwe zvitori nani kuti muende mutonorarama pande kuti ungogara uri kunoku ndashanda ndabhadhara maschool fees iwawa ndasarwa ne18,000 haisitondikwanira kuti ndiende nevana vese kumusha haisitondikwanira kuti ndiite project changu yekuti ndipedze kuvaka saka unotoona pamwe the best way kutoenda kushando kwacho ndo mafungiro angu ndo 2 cents. Alright, kana maenda kuningikiri kuchando mufambe zvakanaka sikana munazotuzawo kuti zviri kudii ikoko kuseri please tell us kuti tagara tigere kana kuti zviri kungoita dai tungoti tarikawo kana kuti zvichakasunga kuti tizive. Aiwa, thank you so much. Munotodzoka totaura ndofunga munoda imimi vehustling nasisira bvawo kuti ndindotengesa ndodii haisitotengesa chero munhu ndotengesa isu chero munhu ndokutengesa kana zvaiva ndokutengesa kubva kuzadzi chindeti inini manje I can't do hustling ndinokwanisa kushanda ndakambozvizama ndikazvitadza ndofunga hazvisi mandiri ndikatengesa kwacho ndikakweretwa they don't pay me mari yangu saka ndikatoona kuti aini zvakuda zvekushanda saka ndofunga UK is my best option right now munomu munochita hustling officially I can't hustle ndo mafungiro wangu. Alright, thank you very much muna ufambe zvakanaka nditi. Okay, thank you so much. Kugadzira kuinda munhu wangu kudanana nemurume wake zvese nevana ngavaindi unoshanda zvinhu zvavo zvimwe ari pavazarure zvifambe zvakanaka. Halo Kola, taswera maswera sei? Muzvifoti batawa patotanga kunaka kuUK futi munoenda simba racho ringe ratopera nemakicheni matinotata bhenda chasi kudai pena tichongoona zvekuita tiri muno tongotsvaga chihustling chekuita tiri muno SIS-MELLY chisaidi haso chodiwa muno mukana irimo SIS-MELLY handiti kuzvipurazi zviriko munongotsvagawo zvekuita mumapurazi Monday to Friday muri kubasa weekend moumhanya chihaso uko pauchazotanga kugaya kuenda kumba process dzacho dzekuenda mari dzacho utanga wambobuda mari zvino zhinji kuti uzotanga kuritena panenge pakatoipa pane pakaipa ngatingogara zvedu aiwa isitigere tichaende pedu simachemberere zvigarire kuno zvigarire zvedu tirive kunesi kudhaispora gai vagari iyo changa chezvinhu zvinototiuraya chando ndochototanga kutotiuraya chando ichocho tochera kupisa kudai. Halo Kola, murise ndoda kuti ndifonere mai vayo kusudi zvino vanhu vakunda vachiona zviri sei Kola? Aiwa ndiri right ndatirega ndinyatsokukufonera eka ndinyatsokubvunza idzo nyaya dzeUK dzadai kuita idzi. Nina hangu handisi hangu kuUK ndiri kuBotswana but zvakaitika ndekuti last year murume wangu anga ane munhu wakatishandira bhizinesi anga achifamba SIS-MELLY handiti musikana anga achiita zvekudesigna hembe bhizinesi anga achifamba aine makastoma achiita mari zvekuti anga atotenga mota anga atotitenga imba kwakubva angofunga kati kwanzi kuUK kwaita muganga ndaakuenda vasiya bhizinesi iri mumaoko asamwari kwakuenda kuUK kuya kwakunogara SIS-MELLY about 2 months akutanga kutokomplena zvinhu zvichaiti ende munongoziva bhizinesi yekuti munhu unongoajera wega kurana so
zvasafamba zvinhu bhizinesi radhakwa UK kwacho hauchaiti kamari kashoma shoma kakangobuda mubhizinesi kaja ndokaanga dei zvaitoita ma22 amandikwere chikafu hatichitomboita saka apfa mpasho kutongona kuti zviri nani hako munhu ongogara hako kumba nyange ukawana 2 points dzawana idzodzo dziri nani pane kunofanirwa uri kure saka zodzoka asati adzoka aripe koko bhizinesi rakatozovharwa kutovharwa zvakatozovhara naangoriko UK wangoramba achingoti zvakaoma apa kuti uchadzoka unodzoka neiapo wakaenda uchimanya kuti zvinhu zvaita kwai usateure mvura usati waona kuti zvakamira sei pamberi apo aiwa vedu vevasikanaka nhamo yatinayo pamwe tiri kuno kuafrica itori nani pane ende imwe fact yanyoga comment section fact iripo guys vanhu vari kuenda kuUK nevarume vavo expect kunorambana mashuwa muzive kuti muinda yenyu muri mhuri asi kunosara uri single mother baba vachitogowa vachiindana naidhau ane mazviona nokuti kuUK kune divorce ende vanhu vanorambana ende vanhu vanoinda varume vanoinda kuti zvokutamba haminoti nemhaka yei kune mweya wenzvimbo uri kuUK yuko kune mweya wenzvimbo saka muchinge vatendana baba uzive kuti muchangonogara mose gore rechi2 mose uchisara uri single mother guys tinotosimbisana guys ngane maziva chokwadi tinoti ngatasimbisana because divorce rate iri paUK yakaoma vazhinji vakabva vese kuno kuAfrica kunoko ndingangoti 90% vakatizorambana 10 taurako ndati vazhinji vacho vanozodzoka kuno amumwe kune mabhegi ake amen saka mai ine kuUK asi musaenda kuti zvira dundundu muchivhairira vamwe infect timu rosadenda kuUK fambai zvakanaka vasikana indai kuUK makamirigwa asi mira ndivaudze kana mwenda nevarume venyu kuUK please siyai kurova dundundu muchivhairira vamwe vari kusara kuno kuti ini vebeko nguva vakatotungamira vakatoinda ini ndiri kutevera nemhuri uchiisa chifuva mberi nokuti muzive kuti unozonyara kuudza vanhu chokwadi kuti takazonorambana nokuti kune mweya uriko kuUK yuko mweya wenzvimbo mweya wedivorce uri kutenderera muUK uri kuopareta hani mazviona saka mugare makazviziva vashoma vanakona vakaenda kuUK vari murume mukadzi vadzoka vese vari murume nemukadzi vazhinji zvakanoramba akabuda akanogara pana mari weiko iwewe mukadzi uchasara uri single mother unenge wakutojolawo neumwe zvita zvakadaro animona chera mapsi asi hamudenyi kudzwa chokwadi hamudi kana zvikaoma taya mari yebhazi nesa uchatongoita nava10 munhu ojamba bhodhi odzokera kumba aiwa kuUK kune wesififi nokuti kuUK kono chandinoti kuUK zvinozanya kuonekera kuve visible kana wasiwa nemurume unozati chii inyaya yekuti manga muri 2 hapandi mabhills manga muchiita zvese muchishiya muchidivana zvese everything murume azobuda wainda handiti kwasara iwe uri wega nevana zvinotokuremera handimaona vanhu vanenge izvozvi vanenge vakagara vese handimaona vanenge vakagara vese handi for the sake of family but one day vanomuka vachikudza chokwadi hamuna chamunenge muchiziva imi kune vakaenda izvozvi havakudzi chokwadi one day munongozomuka vachikudza kuti takasiyana makasiyana sei takasiyana kujoni kuno kwasiwa zvako nevana uri nani unokuisa vana munhenjwa vanoenda kumba zvino kuUK yuko wasiwa nevana unoisa vana munhenjwa rekupi rinobhururuka nemumhepo unoisa vana nekupi kuti vadzoke imbomirai kola kufona ndimbofonera ndikikiri mai vekusweden timbohwa sisi wekusweden haufa nyaya yacho uzaungodipromisika and then we go award just like that. Me, I've told my people that there are manual jobs there in Sweden where people can go and spread the beds and work in the farms and what not. Tidarozve. Avana tata chokwadi chera, vana vatauri chokwadi. Muzvibwire muzoti SIS MELLY vakanyepa. Zvibwire. Handisina munyepa. Muzvibwire. My sister maswera seiko. Ini ndatongotsega ndichitongofona para pandaiswa pressure nevanhu ndiri palive izvozvo tachingotara nyaya yemarelocation nevanhu vari kuenda kuna diaspora ndazozopisa ndabatwa horo pano
imi SIS MELLY makataura nyaya yekuti Sweden makanyepa ndikati miregai ndivafonere muzvihwire handina kunyepa ini indakakudza izvo zvandakakudza kuti mbomirai vati vane zvari kugadzirisa kuseri zvinoiva kudodondidzipa saka tegai ndikufonere vazvihwire taurai navo varipo palife vakateerera vane 947 vaudzei. Oh, okay. Oh, sorry. I'm not feeling well. It's my ulcers, so if my voice sounds low. Yes, we are still trying to. There's certain things we have to put in place. Like, for example, we have to make sure there's enough accommodation. We also design the process internally. Yeah, so that it's not because we have staff in Zimbabwe, but there are not so many, and we realize that there is a huge interest. So we want to design the process so that a person can log onto our website and follow their case, so they don't need always to call us, or they can just go into the website and see where the status of their case. But I can always share the contact details of my staff if they prefer to deal over the phone. We prefer to use websites and systems where people can just log on and then follow their case on their own. Yeah, but otherwise, if we screen you and you qualify and you have all the requirements that are needed, and then National will help to place you. Okay, right. I just wanted you to confirm kwavari kuti handina kunyeba ini. Anotaura kuti ndakareva nhema kuti handina kunyeba. Ava ndo bosi ava. Handika vachamboita mapepa avo kai mawebsite nechichi kana vapedza izvozvo handika vachazoya tokuudzai kuti chindai kumawebsite aya munojoina kana kuti munoregister munozvishambiswa sei. Kwai tiri kumbogadzira issue dzemaaccommodation nezvimwe zvakasiyana siyana zvakugadzira handiti mozoita zvokuscreeniwa. Kwai nokuti kuchadiwa vanowaridza mibhedha kumahotera. Kodiwa vanhu vanoita zvekushanda kumapurazi vanononga maruva handika marosi. Koita vanhu vanenge vachinonga magrapes kumapurazi uko. Koita vanhu vanowaridza vanoshanda marestaurants handika. Koita vanhu vanogona chirungu vanogona chigona chirungu unenge uchidiwa hamene basa rechinotorwa chirungu. Hove IT futi kwa vanenge muchidiwa nevanogona kutaura chirungu 5 O's nemeds kuti timuplace mamwe mapositions akaita seIT vanhu vanooperator mimwe mishini. So we have so far I think we have like 157 positions. 157 positions dziripo. Pane 157 positions. Saka unogona munyama wakaita sei kuti pa 157 iwewe utadze kuwana pako paunokwana. Kwai pane 157 positions dziripo. Saka dzimwe dzichawedzekwe position. Yeah. Okay. But so see the number is so huge, and I have like 3 people in the department, even though company have been among my departments, but the department is not so well staffed. So this is why we're trying. Because like I said, because maybe someone I'm very busy. So I feel like if we have a system like a portal where people can log in, register their details, we do the screening. Because first, the initial screening will tell you when we can help you or we can't help you. First we need to sort that out. And so, everybody's welcome to register for the first initial screening. So we feel like there's going to be a lot of people. So that's the process we're trying to design internally, so that I mean, I try to ignore what because I don't like noise over social media. I just want that there's a place where people can go and check which they're qualified to go to the next stage or not. Right? If you qualify to go to the next stage, what we need from you. But it's the usual, like Jana TV certificate, and then we need to know can general jobs or you want my qualified jobs, and then talk sort of within my categories and my qualified jobs actually what you need and how to verify whatever, if you need to verify your qualifications or if we need to train you before you leave. Okay. No, thank you very much.
my sister kana zvazoita you come back to us tachida kuti vanhu vazive kuti ini muchashandibvunza futi guys ani mazviwa kuti handina kunyepaka chirega kuramba muchingondibata kwiyo kana vazouya bheki kwandiri ivo vapedza zvinhu zvavo chadzo kana vasati ndauya ndichikuudzai havasati vandipa feedback handimaona saka mazviwira handitika but we try to encourage people not to do that. We just want to have the site specific. If a site page, you'll be able to actually choose or list the different types of categories. So when you register, you express interest in a particular job, because Monan also choose a and then maybe fit. So we want to do that screening and and express this interest. If this is the job I want. Right. So we'll do our job on our side. Okay, no, thank you very much, my sister. We'll just hear from you. At least in the safe and just on the network. Hey, Makasudai, the safe Mataura Vakaterira. Thank you very much, my sister. Yes, I want this is to but are we able to handle the interest? Because even offline there's a huge interest. So we're trying to optimize the process. But you caught me to Kuwara, so my voice is not so strong. But people are welcome to inbox us, kind of in a page there, and inbox the staff there. But soon there'll be a website that will share. Tozongomira kana website mapedza kugadzira kana website yazouya munozongotipa isusu kuno kutochitanga iri kuti nyaso vapa chekutonyaso kuuya kuma website koko vachi apply. Yes. All right, my sister, thank you very much. Okay. Guys, imagine unonga ma apple guys eredaya ma true cape. Imagine unonga apple red ria guys kana kunonga ma grapes eredaya uchinonga iwayo guys. Unonga uchingohlaka. Uchingononga mamwe uchingohla ma strawberry guys. Uchingononga saka kana vapedza anditika kana vapedza zvavari kuita vozouya vozotiudza then we start from there. And it's right saka zvandakuita guys ndakukata panapa ndobva ndadzoka antika tipinde myedu yanhasi. Anyway iyi yavhurawo vavhurika maSouth Africa Africans Africa varida kuenda rambai makadzvanya handitika handei kuUK vada kuenda tsikai chepakati moenda kuUK handiti munozvumira masvika tobatsana pa second half 3 minutes chete todzoka.